Masquera say, my diaries. Ivan hallo, Eva Mangube hallo, Bibiana Julius ndeipi, Molly Mushamba ndeipi, Lizima Kore, Ricknet Nembo ndeipi, Rejoice Chiko Gurure ndeipi, Si Maposa ndeipi, Makumba Jaya ndeipi. Love the hair, Auntie Selina. Thank you, Cecilia Chamunurwa. How are you? Molly Mushamba ndeipi. Muri say guys, how are you guys? Masquera seiko. Masquera say guys. Masquera say mabas. Junior Bukosi, how are you? Mandi Mushamba dope ndeipi yako. Si Maposa ndeipi. So beautiful, auntie. Thank you. Thank you so much. Mavis Druke ndeipi. Auntie vari right, Stereki vari right. Linda Nyasha ndeipi. My B Maps. Murisei my B. Molly Maseko ndeipi. Hitha Munyimbiri. Oh, thank you so much, Hitha. Thank you. Betty Joao Dorothy ndeipi. Masquera say, ndasquera hangu edue. A bit tired, but ndasquera hangu. Jessina ndeipi. Tapelo Modimu ndeipi wedue. Mafia Shoko ndeipi. Laina Murisei Grace ndeipi. Mary Ruza ndeipi. Face for me. What about my face? What's up with my face, Hither? Huh? Meg Makiki ndeipi. Rutendo Medzai ndeipi. Enesia Mushaninga ndeipi. Rumbi Wenyasha waskwera seiko nai Rumbi. Selina Sasta wangu Murisei Precious Ndonda ndeipi. Florence Tiri something. Hi auntie. Fabi, my personal person, how are you? Farinyax, how are you? Media Stariro. My Crystal, Angela, Daniel, Nirenda ndeipi. Grace Murwira Murisei. How is it? Auntie na Fabi, how are you all per platform wedwe? Rumbi Praise ndeipi. Grace Chihambakwe ndeipi. Ngoni Dzashe. Susan Chiwomba ndeipi. Hope Lunga, how are you? Lovely hair, auntie. Na auntie kwa ina Hope. Thank you so much. Poshia Biza ndeipi. Wimbai Banda Magege ndeipi. Manyoni. Maimudari kwa Muriseiko. Akomana, zvakangoma. Joyce Ncube ndeipi. Mildred Kapuya ndeipi. Precious Ndonda ndeipi. Cleo Clee ndeipi. Farinyax ndeipi. Angela, you sent me an email. Wakandisendera email rini, Angela? Wakandisendera Max Masivanda. Thank you. How are you? My doi Murisei. Margaret Kyson, how are you? Emily Magwenzi ndeipi. Susan Chamunorwa Murisei. Umba Magadalini Masquera sei. Tendai Jaravaza. Masquera sei koregaitise maoko. Masquera sei ko guys. Masquera sei ko Thursday ino Viji Mujongo ndeipi. Crystal Muchena Murisei. Linda Arimando sei. Linda unobva kuMozambique here. Arimando i Portuguese kai. Should be a Portuguese name. Lois Mimi, how are you? Cleonyasha ndeipi. Mandi Mushamba dope. Waskwera sei. Sharon Chikukwa. Clara Gonzo. Progress Muheva. Angela Daniel. Maskwera sei guys. Maskwera sei. Aiwa nasati sikugarisa. Until this week wakangoti netei ameno kuti nei. Zvurungoramba kungopindana. I haven't been working that much this week. I haven't been talking to people that much this week. But ndakangoti netei, I guess it's one of those days. Mazuwa akasiyana no kusibandla. How are you?
Nob, how are you? Lucy Chimombe, how are you? Masquera say, Monica Gerard, nice hair. Thank you so much. Thank you so much. Angela Daniel, how are you? Okay. I guess we can start. Some will catch up. Gertrude Takaindisa. Oh, thank you for the likes. I can see them. Thank you guys. Mukumba Jaya Masquera say, oh, could he change of weather? Yeah, probably it's change of weather. I'm just feeling just tired, a bit drained. Yeah, Tariro, Victoria, how are you guys? Ellen Hassan, Deipi, nice hair, Antina Gertrude. Thank you so much. Thank you so much. I guess we can start. Let me welcome you to the program, SIS MELLY's Diaries. The name is Auntie Selena. I'm your host and presenter tonight. Unfortunately, Nezuro SIS MELLY, due to circumstances beyond her control, she couldn't come live as I had announced on Tuesday. But zvisinei, nhasi ndiripo ndini. Ndinodavira kuti maswera zvakanaka kumativi mana ose enyika. Thank you guys for the support that you give us pa platform yeSIS MELLY's Diaries. Nhasi tati timboenda very light nekumbosekawo. Nhasi toda kumboseka. The past 4 episodes which we were talking about living with HIV left most of us in tears. It left most of us mweya yakadzikira. Saka tati nhasi timbowana zvekuseka. Chida mutopic yatiri kutaura nhasika kune zvimwe zvinotosiririsa, but zvizhinji zvachoka zvinenge zviri zvekuseka. Okay, our topic tonight is life as an immigrant. Life as an immigrant. Vazhinji vedu tiri kunyika dzisiri dzedu kwatakaenda. Saka nhasi tinoda kumboti wakabva seiko kumusha? Wakasimudzwa nei chakakusimudza kuti ubve kunyika yekwako uchienda kunogara kwevamwe? Wane makore mangani? Rwendo rwako rwokuenda kwawakaenda ikoko ndekupi? Zvinetswa zvauri kuwana kwauri ndezvipi? Zvakanaka zvauri kuwana kwauri ikoko ndezvipi? Okay, the number that people is going to call is pinned below. But let me start off by making my announcement before we go into our program. Remember I said the topic is living as an immigrant. Shadi, ndiri kutsvaga shadi. Ndiri kutsvagawo shadi. Ndine ticket rake randakapiwa. Ndiri kutsvaga shadi. And also I am from callers that called last week. I'm going to call one caller kumuwinisa ticket, hoping that they will answer their phone. Saka ndakati ndine matiketi 2 andinawo. One specifically rakanzi na anti vakandipa vakati ipai shadi, ipai munin'ina wenyu shadi. Saka shadi ndiri kumutsvaga. Namba dzake 2 dzandinoziva ka dololo. Kana kuti ari kuita zvemakopa here kubasa kwako kwaanodzima foni handizivi, asi ndiri kumutsvaga richiri rakangomirira shadi ticket. And then rimwe, I'm going to call someone who is very lucky. Let me see who I am going to call here. Garai pedyo nemafoni enyu. Okay, I'm calling someone who is going to win a ticket tonight. Hello. Hey, makadiko askana. Ndiri my face Aunt Selena. Tiripo muri pa live? Ndiri pa live. Saka mutoziva zviri kuitika? Ndatozvionda ipanda ndiri kutovhura live yenyu saka ndibva ndatonzwa mutaura like zvematicket and stuff. Ndaivhura mai manje. Whoa. Muchitaura ma-announcement, muchiti muda kumeka ma-announcement, yeah. Okay. Yeah. Makati muda kuenda kwaitika? Ndoda kuenda. Sure here aska. Serious ndoda kutoenda.
toda kutoenda sure sure. Ndikatokuudzai kuti mahwina tiketi makutoziva chamunenge makapfeka. I'm happy. Oh, I'm so happy. Oh, I'm happy. You are happy. Congratulations. You Oh, won thank you so much. one of my 2 tickets. What I will do is tomorrow, I'll call you back tomorrow, and then you can give me your name so that I can pass it on to Lorraine. Kuti pandino badara ndinenge chiziva kuti ndiri kubhadharirani. Saka get your gear ready. And those high heeled shoes. Yes. And makeup motochitanga kumechesa zvinhu. And I'm not waiting. I can't wait. You can't wait. I'm so happy. Thank you so much. Okay, Kola. Congratulations. I'll talk to you tomorrow. Okay, thank you. All right, thank you. Okay, bye. Bye. Saka ndiye wina wedu wenike. Andisanda kutomboziva kana zita rake. Ini ndinongoziva phone number yake chete. Ndo yandinongoziva. Saka zita ndichariwana mangwana ndiye awina ticket. In the event that ndadzokera kuna ningirikini kuna blessa wedu wokuti blessa ni maticket and update kuti Shadi handisi kumuona ndozomirira kuti ndinzwe kuti vanoti tongokwanisa kurireleasa futi here. Tikashaya Shadi ndonzwa kuti vakatikomborera netiketi vanoti rirelease here to another person. Shadiwo unenge wangoningirikirawo zvashadi zvinonetsa. Hatichaziva kuti takuda kuti timbono zvibvunzira here kana kuti chi paanowina hawanike nikisi paanenge asingatsvagwe ndo paanoficha ipapo. But anyway, we have got our second winner tonight. Okay, the number that you can call is pinned at the bottom. But ndichatanga nekukushera yangu nyaya inini. Chatanga nekukushera yangu nyaya. Okay, so if you want to share with your story living as an immigrant, kutanga kwako jeni chakakupa kuti ubude munyika yekwako uchienda kune nyika yauri kugara izvozvi chii. And wakafamba sei, uri kuzviona sei izvozvi, zvii zvinetswa zvauri kuningirikira zvauri kuwana as an immigrant. Okay, here is my story. Sorry. Ava ndo vaya vanongofona zvisina skiri vachida kuita zvisakarurama. Shadi ane mari dzake. Aiwa ane mari dzake, but kana tanzi timupe tiketi todi tinotongomupa tiketi roShadi. Tiketi ndera Shadi kusvikira tanzipa yenyu munhu. For now we will continue to say tiketi ndera Shadi. Penny yandaswera hangu. Okay, story yangu yakamira yakadai so. Inini ndakasumuka kubva kumusha 2002 because ndakange ndafirwa 2000. Pandakafirwa 2000 basa kubva raperawo. Ndofunga nhamo yangu yandakatamba makainzwa paya patakataura kuti kufirwa paya. Saka 2000 ndafirwa. 2002 kubva ndadecide kuti zvinhu zvinenge zvakudonyangara. Ko inini kuenda kurungoendwa nevamwe ikoko ndinei. Mazuva iwayo UK yaiuyiwa usina visa, waiwana visa at the port of entry. Ndagadzirira ndamboita zvinetswa zvokunzi unogoenda sei, hembe dzemurume hadzisati dzagovewa pachiwano zvinenge zvisina kunaka. Zvokuti dai ndakamiriraka ndikadai ndakazomirira 16 years ndakamira ndichiti dzichagoweyo, asi ndakatsika madziro kuti ini ndiri kutoenda chete. Ndagadzirira ndatsvaga kwokusiya vana nemukoma wangu, my late sister.
ndatenga tiketi rangu ine Egyptian Airways ndiisewo mugrupu. Muda kuiswa mugrupu ripi? Ndozvataitaura last week kungonzi kukanzi kwaitwa grupu chete haikona kungonzi ndiiseiwo mugrupu rei. Nai Peku igrupu rei. Okay, ndatenga tiketi rangu ne Egyptian Airways. Hold on. Hello, caller. Hello, Serena. Evo muri sei? Tiri right, kana muri mushewo. Tiri nani? Tangotaurawo nenyaya yekugara kwatinoita munyika dzevatorwa idzi. Munyika dzevatorwa. Okay, yangu ndakumboimira tatoona caller ari kuda kutaura. Saka regai ndimupe chance yekuti ataure. Caller, makauya sei? Chii chakakusimudzai? Makauya sei zvikazodii? Okay, so ini ndakauyawo ndichizoshanyirawo hama yangu yakanga iri kuno kudhara yakauya kuma1980 uko. Saka ndauya kudaro nguva idzodzo maZimbabwe visa kuuya kunyika yavatorwa takange tisingapuwe mavhisa waingouya iri open ticket. Igore ripi ramauya iri? Kuma1990 uko. Kuma1990? Ehe. Okay. Saka ndauya kudaro ndauya kuzoonawo hama yangu. Ndabva ndapuwa gore kuti ndigare munyika iyoyo. Makapiwa gore? Ehe, ngeri open ticket ndapuwa gore. Okay. Ndapuwa gore kudaro. Ndabva ndagara nehama yangu taigara hedu zvakanaka. Ndabva ndazosanganawo nabhururu wangu wekunyika ikoko. Iko kwamuri ikoko mubva masangana nabhururu wenyu? Ehe, ndabva ndasangana nabhururu wangu. Saka takasangana nabhururu wangu ndasarirwa ne3 months dzekuti ndidzokere kumusha. Tiri kufambidzana paya. Nabhururu ava. Wemunyika ikoko. Saka nguva yangu yekuti ndidzokere kumusha yakwana. Ndikati zvichangopererawo ikoko kwandakangouya iko zvandasangana nazvo zvichangoperera ikoko. Vandadzokera kumusha paya. Saka time yayo kwangu kusina zvemaselfoni izvi kana mamobile phone izvi. Kwangu kunyorerana tsamba nekufonerana pamalandline. Nematelegram. Ndadzokera kumusha. Ndanoudzawo hama dzangu ndikati anyway ndakasanganawo nabhururu wangu asi handifungi kuti pane zvinobuda bayo. Tiri kunyorerana tsamba kwakadi ikoko hakunokunda kusuwa chichi. Then the next time ndopakati ko hakuna here kwandingakufonere. Kata kuna tete wangu vanogara muHarare. Ndobva ndamupa nhamba zvikanzi saka unofunga kuti ndingakufonere nguva iyi. Kata musi wakati ndokuenda kuna tete wangu kuya ndokunomirira foni. Ndagara paya ndamirira foni iya. Tonzwa foni yako irasvikana tete kune foni yako. Ndadaira foni iya. Bhururu svikana nabhururu ndiri muna First Street muHarare. Ndiri muna First Street muna muHarare. Ndikati Harare yekupi? Akauya musingazive? Ndakatanga kutikitira paya zvichipinda mumbatso. Hasi ndakatanga kudikitira. Zvikanzi zvichipinda mumbatso mugeze umhanye muna First Street. Ndikati aiwa kunyeba zvikanzi zoni ndiri pacall box. Ndoda kuti ndipe foni munhu ari next kwandiri ataure newe. Ndobva pamwe musikana anga aripo. Musikana uya ndobva adaira nechishona. Ndikati ko nhai sisi muri kupi zvikanzi ndiri muna First Street. Ndotaura nyika yamuri here vanhu vari anxious to know kuti inyika ipi? Nyika yamambokadzi. Nyika yamambokadzi ndokwavari. Ndokwavakasangana nabhururu. Saka kana chiti vakasangana nabhururu kunyika yamambokadzi, imi mabva maziva kuti bhururu ndiani? Ndofunga vanhu vaziva kuti bhururu ndiani. Anenge bhururu waAunty Selina. Bhururu waAunty Selina ndo bhururu wawakasangana naye. Handei hedu. Saka paya musikana akatotaura nechishona zvikanzi aiwa sister iyi munhu anotoripo kana mida ndotokudescribe zvaakapfeka. Ndoita sei kuna tete zvikanzi enda.
ndokuenda kuya kutonosangana nemunhu muna First Street paya. Chikanzi tatouya ini. Toda kutoti titoenda unondiratidza kumusha kwako. Zvino inini kumusha kwangu kwandakakurira kumaruzevha. Kumusha kumaruzevha kumapurazi. Mai vangu ndaenda mbowanyeurira zvangu kuti kuna bhururu. Ndozvandakasangana nazvo. Amai vakangoti pamwe zvakangopererawo ikoko. Apa mai andambovaudza kuti chi bhururu atoya amarari. Hakuna kafoni kumapurazi. Ndokuenda kuna kukura kurerwa pambare nabhururu wangu uya kunoisa tsamba. Aiwa hata kutoenda kumushanzi ndoda kutonoona kumusha kwako. Tato kunokwira bhazi redu pambare paya tatenga magrosari edu. Tatonoburikirawo bhazi kwaiburikirwa. Tatokwirawo iro ana kukura kurerwa. Ndokuzofonerawo hanzvadzi yangu kwayanga iri ndikati iwewe ndozvaakuno svika nehanzvadzi yangu zvikanzi tete whatever feels you to be happy. I'm also happy with you. Tasvika kumba kuya. Takasvika usiku. Kuzonowati mai. Amai vakati chinyi chawandiunzira pano. Hanzi chi? Chinyi chawandiunzira pano. Ndamai yavo. Yowe watoda kutoti nditofa muno nemaraini vanhu vanotozodizo kwakazongouya iyeyu wemhiri uku. Mai vangu vakarohwa nehana vakatadza kugadzikana. Zvikanzi itofumai muchitoenda mangwana. Zvimweni kuti nditozoudzawo bhururu wangu kuti chii chiri kuitika. Kuti ndozvataurwa namai handichakwanisi ndakungoita like eating things are normal. Akadai nditoni mapikicha ndatokusenderai mapikicha. Takafuma tikaenda kumunda tikanorima nehanzvadzi dzangu nevanin'ina vangu akanobatawo gejo. Tikapedza 1 week yedu tiriko. Ndokuzodzoka apedzawo mazuva akanga apowo ikoko kuHarare ndobva adzoka kuno kunyika yake kuno. Ini ndokusara ndiri kuhangu kumusha kwangu. After 6 months ndikaona munhu adzokazve. Zvikanzi inini ndakutoda kutoti ndakamuudza kuti kwedu kunoroorwa. Saka inini kuya kwaakaita pakutanga ndakaudzawo wehukama. Ndopawehukama ndopawakatanga kuti yowe matoda kuita makaradhi. Havarore ndezvechihure. Manje Mwari akati toda kutoti nditoshandura upenyu hwako. Hakuna vanhu not everybody is mahuri. Ndizvozvo. Saka ndobva ndaudza hanzvadzi yangu ndobva ndaudza wehukama ndikati zveshuwa atoti ada kuuya kuroora. Simeri takaenda akanorora kukatobiswawo ndiro achinzisa mari mundiromo. Amai vakatemawo zvavo zvavanotema. Baba vangu vakashayika but ana hanzvadzi vangu vanga vakamirawo sana baba. Vakatemawo zvavanotema akatobisawo. Apedza kubisa kudaro ndopa akati inini ndaakuchidzokera kunyika yangu yamambokadzi. Kana ndadzokera ikoko ndichanodawo kuti tiroorewo pachikaulcha chedu. Mami nemakore manganiko ipapo? Ipapo apa ndendane 30 years. Ndobva tadzoka kuno kunyika yamambokadzi. Ndobva tasworooranawo paculture yawo kuitawo muchato chichi. Ndobva takachizotanga kuita mhuri yedu. Asi tisati tatanga kuita mhuri yedu mumwe wangu uyu akawana basa back kuAfrica. Kune imwewo nyika yekuAfrica ikoko. Ndobva tapedza 4 years tiri ikoko tichigara ikoko. Ndobva takachitanga kuitawo mhuri yedu. Ndobva taona kuti nyika yacho yetenge tiri iyoyo kwenge kusina zvikoro zvakati nakei. Ndosaka takazodzoka kuno kunyika yamambokadzi kuti vana vatange kuenda kuchikoro. But kuno kwacho kwatigere kwacho kunyika yamambokadzi kunzvimbo yatigere takasanganawo nemachallenges ekuti mamixture kuti unzi munhu mutema akaroorwa. Ndakuchizotaura mati kuti nemurungu nemuzungu exactly nemuzungu. Zvanga zvakaoma kuti unyatsoita kuti uite fit in the group.
varungu vacho kune vamwe vanenge vachikufarirawo koziva vamwe manokuti waiti kana ndaiti kana ndichifamba mutauni mune vana vangu ndichipusha puremu vainditarisa kubva kutsoka kusvika kumusoro vagodzikazve ende ndobasa ravo votovhunza kuti kuiwo vana vari mupuremu avo vana vako saka iwewe mai vacho varipi ndiwe house girl wevana ava vanogotanga kuti vana ava they are very beautiful, they are gorgeous. Gokutarisawo kutanga kufinyamisa kumeso kusoti saka ndiwe maid vacho kuti aiwa vana vangu penge panga pakaoma zveshuwa penge pakaoma asi zvinoda kutongoshinga but tiri mwedu munyika yamambokadzi tigere hedu zvakanaka mugere saka imimi mugwaro makahuwana nekuroorwa mazuva makauya mukaroorwa zvanga zvingori automatic and very easy to do patakauya kuzoroorwa zvakanga zviri easy nenyaya yekuti takatovhunzwa kuregister office kunzi zvoni zvamunoda kuroorana zvekuti anoda kuti agare muno munyika ino here kana kuti munoda kuroorana kuti muite mhuri mibvunzo yese iyoyo inenge itovhunzwa iyoyo uye akati ini ndoda kutoroora kuti ndite mhuri asi zvandoda kumuroora ini ndakawana basa kunyika kwake taenda ndonoshanda kunyika kwake ndozodzoka muno munyika mangu saka uyu ndiye atoo mukadzi wangu vanotosvika pavanotombokuomesera nemibvunzo iyoyo waibvunzawo nguva iyoyo futi iko kumahome office uko mibvunzo yacho waitovhunzwa mibvunzo yese yakadaro iyoyo uraiti zvamada kuroorana madada kuroorerana mapepa here kana kuti agare muno kana kuti mada kuroora uye akati ini ndadanana nemunhu wangu ndosaka ndada kumuroora mapaona uraiti haiwa tinotenda nekushare story yenyu kola saka mai vakazojairira here iye zvinezvi vakangofona akadiko mukwasha wangu akadii mukwasha mukwasha wangu akadiko amai vakazojairira but mazuva ekutanga zvakawarovesa zvaivanetsa stereki neveukama vakamboti zvikanzi mazvona kakutamba chikaradhi hapana vazungu ava vabise mari vanobisa mari kana mukagara navo pasi woti hona inini ndine karucha yangu iwe une karucha yako kwedu tinodai kwenyu munodai kune vamwe vanonyanyozonzwisisa ini wangu akaramba kunzwisisa haakataurira baba wangu point blank taenda kumusha uko kati I'm not going to buy her no I'm not going to do that no ini ndakamuudza ndikati kana wada kuti ndikubarire vana handikubarire vana muhara kwedu unototi utobisa mari but akanzwisisa I guess wangu ini ndakange ndakabvira ndakati inini handibvisirwe mari ka2 ndakabvisirwa ka1 and that was it izvo ndakange ndakagara ndakatozvirula out kuti in the event that I find someone andiroorwe ka2 handibvisirwe mari ka2 ndakabvisirwa ka1 and that is it saka vana venyu vatokura kana ikora vana vangu vakura matineja vakura mune vangani ndine vairi vasikana vaviri aiwa tinotenda ngazvikudzwe asi pamakauya pa immigration paisanetsa kamazuva iwayo aiwa paimmigration paisanetsa banguva iyoyo waitongonzi wabva kupi kutongodzi Zimbabwe it was a special country it was a special that time kongo kusina kuti unorombofunzwa kana kunzi kumboiswa paside apa imi makafamba jeni yakanaka makafamba jeni yakasiyana neyangu aiwa ndoda kutenda hangu Mwari kuti ndakafamba jeni yakanaka aiwa hama yangu yakanga yandideidzawo kuti ndizoonawo nyika yayo yavagere yakakuopenera yowo madhozi nekukudeedza ishuwo aiwa tinomutenda muchiri in touch with her aiwa hama yangu inotoriwo muno imo munyika yamambokadzi yacho inotori muno alright aiwa tinozvikudza thank you so much for sharing your story thank you so much and Serena rambai muchiendera mberi neurongwa thank you so much a very good night to you thank you bye
yakola manje yakasiyana neyangu. Rega ndienderere takamirira mamwe makola kuti afone. Kana as long as you are outside your country's border, uri an immigrant. Kunyange ukabira muMozambique, uri an immigrant. Saka munhu wese anoziva kuti hazi munyika yekwake, kana uchida kushare story yako, unokwanisa kufona at the number pinned below. Okay. Ndasumuka ndauya kuno 2002, asi ndakauya paine debate wamwe wachita ufanira hunge waenda, unofanira hunge wamirira kuti hembe dzemurume dzigowewe. That was 2002 in I came in June. 2002 in June. Ndakwira Egyptian Airways yangu. Tambomira muEgypt. Vakomana mazuva Egypt airport yairinovetwa yanga yakashata zvekushata zviya. Okay, tazosvika kuno. Ndo mazuva aive vanhu vaisika asylum papiki. Vanhu vaisika asylum anga ari papiki. Gaititore kola. Kola tinokuchingamidzai pachirongwa makadii zvenyu? Tinofara antiselina makadii. Aiwa tiri nani zvedu. Tipirei tinzo urwendo rwenyu. Makabva kumusha zvarini uye chakakusimudzai chii? Ndakana mboseka. You can go on, Kola. Go on. Oh, all right. Ini zvakaitika ranga riri gore ra 2015. Ndanga ndasiyana nemurume. Saka patime iyoyoyo pane kwanda ndichishanda kuZimbabwe. So saka anga ari munhu wekuti anga kunditevera kwese kwandinoshanda achiita noise achiita sei. Saka ndobva ndafunga kuti hapasina imwe nzira yekuti ndimutize nayo. Ndingotiza munyika muno muZimbabwe ndibude ndiende. Saka manje kuti nditize manje ndandisina matiziro because kunetsana kwatakaita nekusiyana kwatakaita. Vanhu vekumba kwavo vanga vakandibatira zvinhu zvese including passport ne-ID yangu. So ndobva ndatiza ndonderipi. Ini ndakutenga ticket. Ndatenga ticket handisi kuziva ndiri kuenda kupi. Handisi kuziva kuti ndichafamba sei. Passport handina. So nongodziruka, so ndakaruka dzimwe nhema dzekuti kana ndinozvishaya ndanga ndaenda kumba kwacho. Ndobva ndafundika. Munenge matiza Kola? Alright, makuninzwa? Yeah, takukunzwa imanje. Oh, alright. Ndobva ndadzokera kumba kwavo. Ndobva ndati ndikukumbirawo, handinamboti ndikukumbira passport because ndikati ndikukumbira passport vanokasika kuziva kuti vanonyuwa kuti munhu akuda kutiza. Saka ndakakumbira chitupa chandandakwanisa kutora. Chitupa ndandambokwanisa kutora. Ndochega chandandakwanisa kutora. Saka ivo havana kuziva kuti chitupa ndinacho. Ndobva ndaenda ndakati ndokumbirawo chitupa changu. Ndiri kuda kunogadzirisa zvinhu zvababa zvekubasa zvedeath ravo. Saka pari kudawo ID, ma-ID edu isusu vana. Baba vangu vakashayika gore iroro. Okay. Ndikati kuri kudiwa ma-ID edu sevana. Saka ndiri kukumbirawo chitupa. Vagotsvaga chitupa. Chitupa hachisi. Ini chitupa ndizva ndinacho. Saka ndanyingoda chete kuti pazongoita plan yekuti vachandipa chii. Voburitsa passport. Saka vatsvaga chitupa. Ini ndandabhuka ticket re 2 days before. 2 days before, not remusi iwoyo. So chitupa chashayikwa nhasi. Mangwana ndadzokera, machiwana here chitupa? Hatina kuchiwana. Ndakati achindipe henyu kana passport ndoshandisa passport because varongoda chi-ID yangu. Zvisinewo mai vacho ndobva vakurumidzawo kunyevenutsa mwoyo. Ndobva vanditi mupei since uda nogadzisa death run rababa vacho. Inini ndichipuwa passport manheru. Senguva idzo dzimwe dzokuma around 8 manheru. Ndakatorara ndichirongedza makuseni ndichienda
ndichikwira bhazi ndakazonzwa nevanhu vangu vasara kumba zvikanzi naiwe asi munhu uyu anga achiziva kuti uroda kuenda because azosara pana akasvika panapa masikati angopfuura neroad maybe anga achingocheka ndokubva kwandakaita kuzimbabwe nanhasi ndopazvakabererawo because ndanga ndisisina imwe nzira yekuti ndikwanise kumutiza because pese pandandiri aingonditevera achiita noizi achiita sei ndokutiza kwandakamuita kusvika ndisvike parinaka. Okay, saka munombobatana naye here? Zvakatopera. Zvakapera. Akatozorora. Okay. Imi mukazororwa yenyu? Aiwa handisati hangu. Okay, saka how are you finding it life-wise as an immigrant? Magariro ekwamuri ikoko, how are you finding it? Mune zvinetswa here zvamuno encounter? Yeah, pakutanga ndakambotambudzika because since ndandiri munhu akauya ndisiri kuziva kuti ndiri kuendepi ndiri kunodii kwekusvikira ndanda kutsvaga ndakuwana hangu but momboziva hapana munhu anozomboka accommodata for nguva yakareba usingashandi usingaiti sei nyika dzatiridzi. So zvakambonditi netsei ndichingowanawo basa parapera kusvikawo zvazosetlawo nekuzoziva nzvimbo unopedzerawo wazombojaira nekuziva kuti ndoshanda sei. Pari zvino hangu handinganyepa handiri right. Muri right. Aiwa tinozvikudza kana muri right. But kuri kunzi given the chance yekunzi munoita re-walk nemafootsteps amakaita kuti muzosvika kwamuri nemasvikiro amakaita, would you want to go through the same route again or you would want it to be different? To be different andiselina handidi kunyepa zvatakasangana nazvo zvairwadza zvairwadza unozongosvika pauri nhasika ndozvinozongotisimbisa kuti tirambe tichingopusha because patakatsikana napo pakawanda pakarema. Okay, kola ati ticket akanga abhuka 2 days before asati asimuka usiku hwazosimuka ihoyo akazosara osimuka ticket anga atenga chaanga asina ipassport anga akabata chitupa saka akaita plani yekuti zvaakabata chitupa regai ndidzokere ndinovati ndiri kuda chitupa ndigadzirise death yababa handiti vakati vari kuchishaya ndokuzota kuti chindipai passport ndokuzopiwa kwaakaita but ticket anga atotenga 2 days prior to starting her journey. Pane wamwe wanga vari kubvunza. Alright. Izvozvo ndozvakaitika. Aiwa tinozvikudza Mwari kana makagadzikana henyu zvakanaka. Thank you so much for calling and sharing your story, Call. All right. Thank you so much, Auntie Selena. Take care and a very good night to you. Same to you. Bye. Okay, thank you. Okay, ini ndini paya ndazokwira Egyptian Airways yangu ndasvika muno muEngland. Imi kana usati wambotravela ka number 1 ndandiri bharanzi remundege. That was my first time on a plane back in 2002. Tandiri bharanzi unenge uchingotarisa munhu unooneka kuti moti unooneka kunzi hausati wambokwira ndege. Jiro yacho yaunenge uchiita ipapo action dzacho dzaunenge uchingoita dzinongokutaura kuti munhu asati ambofamba. Tazosvika muno muEngland amai tasvika paHeathrow airport apo chibharanzi chako chibuda zvino kuno ndeko kuverenga masign tiringoteerawo kwanzi departure kwambonzi departure arrow tananga nekudeparture arrow ikoko tazonobvunza taona kuti handiko tanodzoka futi tanziendai uko taenda tasvika paimmigration. Ndege yese yakaburuka yanga yakazara maZimbabweans. Takangonzi all Zimbabweans stand aside please. Unotoona kuti mahwana aya atanga
tamira aside. Zvikanzi those that are wanting to seek asylum, can you stand in one queue? Tanga takawanda amai. Stand in one queue. Ndofuka mazuva iyoyo vanga vakutoziva kuti ndege kana dzichiuya nori kuyazosika asylum. Nhasi ndinotsamwirwa nevanhu veasylum pano. Vanhu vaita queue. Zvanzi produce the documents that you have got to confirm seeking of asylum. Vanhu vane matsamba avo vane matsamba avo. Ina handina kuuya ndichiti ndiri kusika asylum. Saka ndakatenge ndisingatozviziva kuti kana uchiuya kuno uchisika asylum unofanirwa kunge une supporting evidence dzako. Amaima handina chinhu. Saka kuti ndinomira muqueue yeasylum zvanga zvisingaite. Ndarova chivindi payo. Zvikanzi saka imi hamusi kusika asylum. Ndikati no, I'm here for a holiday. Ipapa ndandakabhuka holiday yokupinda muhoteri. Okay, vatanga kuprocessa vanhu veasylum. Tanzi isusu veholiday chiuya tikuprocessei. Taprocesswa. Zvikanzi accent ipapo ndakange ndisati ndaibata semabatiro andaiita iko zvino izvi. Zvikanzi you booked a holiday. Meno matauriro avaita. Zvimwe zvacho ndangobvumira pane chandiri kunzwa maimi. Zvikanzi tone reservation yako yehotera ndavarakidza handiti. Zvikanzi who else do you know? Do you know who is here? Ndikati my sister. Nditanga kubvunzirudzwa mubvunza amaimi. Zvimwe hatisi kuzvinzwa tiringodaira zvatisiri kuningirira. Ndationa ndangunzi you are being detained. Oh! Being detained with a possibility of being sent back to Zimbabwe. Amai, kuseka kwandiri kuita kuno unonikitira. Ndakadetainwa zveshuwa. Ndakatorerwa zvese zvandandinazvo. Kubva zvanzi ndine chance yekufona kangani une macoins here. Ndanga ndauya ndine macoins. Ndakaudzwa kunzi unofanirwa kuita macoins ekufona. Paya ndatodetainwa zveshuwa. Ndanga ndakapa information yemunin'ina wangu kuti ndiye wandiri ari kuno. Ndatopinzwa mudetention. Mune vanhu vari kushaudha nepawindow munenge makangosanganiswa varume nevakadzi. Vamwe vatonzi vakutoudzwa kunzi vari kudzokera vakamirira next plane. Ndainterviewiwa ka ndatonzi detention. Ndadetainwa paya. Ndafonera mukoma wangu. Chidofo chandandinacho mobile number yemunin'ina wangu ndakange ndisingaizivi. Ndaiziva landline. Ende mukuziva landline kwake munin'ina wangu aive paairport akamira. Saka vaimufonera kupi? Vaimufonera kulandline. Iye aripo paairport. Twice in Shinzi, we can't get hold of your sister. There are things that we need to clarify. We can't get hold. Saka possibilities of you going back to Zimbabwe are there. You need to know. Ndazofonera munhu wandinoti kansela wangu. I love this lady. Ndazowafonera maishangu ndatambura ndaditi zvikanzi munin'ina zvinoita tinonamata zvinoita unopinda vandisimbisa paya. Ndadzishedzwa kudeski futi ndanobvunzwa mumwe mubvunzo. Ndadzoserwa mudetention. Ndazonzi we can't get hold of your sister, so we have no choice because we can't confirm some of the things zvauri kutaura. Ndikati but how can you get here when she should be here? Muri kufona pa landline. Zvikanzi okay, if you say she is here then toita ningiri announcement. Kubva kwanzi my sister's name so and so to the information desk, please. So and so to the information desk. Saka vamubvunza aenda pa information desk anotaura zita rake. Ataura na immigration officer ari kumubvunza mibvunzo handiti. Apindura mibvunzo. Apa munenge makastada. Mazuva maistada zvaanotaura iye nezvaunotaura iwewe.
ataura apindura according to kustadha kwatakange takaita tese tiri tu vauya vandibvunza ndangositemberwa 6 months zvikanzi you are now free to go. That was 4 hours later. 4 hours later ndopandakariliswa ndikabuda ndikaenda. Ndikachitore kola tongomirira pekuti 4 hours later. Tinokuchingamidzai pachirongwa kola makadini? Ndiripo hangu. Sorry henyu atoti ndatsaya kuti ndiedze kuWhatsApp. Ndiri kutobva kubasa hai nini nyaya yangu ndikakutaurirai munopedza zuva rese muri kuinzwa. Tiri kuda kakuinzwa chimbopakaika motikari. Aiwa handidhiraivhe zvangu ndiri kubva kubasa. Inini ndakauya 2002. Makauya gore randakauya kaipi? Ndakauya neEgyptian ndibva ndambobatirwa mapasipoti yangu yange ari yeblack and white. Makauya neEgyptian? Ndakambobatirwa kwakuina vanhu vamwe vankumbira mari vangu tichiri inovhetswa kuairport cheshe. Asi makawirana nendege imwe chete neni? Pamwe zvichimira ndikudzei. Before ndauya. Sorry kola. Hold on. Kola muri kumunzwa here? Ndodavira kuti vari kukunzwai. Handei hedu vakauyawo nendege yandakauya nayo Egyptian iyoyo. Handei. I think ndakauya muna July. Ndakauya muna July neEgyptian. Okay. So zvakaitika ndezvekuti ndakanga ndamboseparata nemurume wangu. So ndobva auya nevabereki vake kwakupedzisa kuroora kwakutora zvinhu zvese kuenda nazvo. Ndakasirwa sim card chete. Sim card rekupi? Rekuzimbabwe. Iye ndobva atakura foni. Ndobva ndasara naro sim card. Mazuva ayo masim card ainetsa. Wow. Saka ndobva vatora vabereki vacho vakatora masofa nezvinhu zvese zvemukicheni. Vakatora masofa ndokundisira mubhedha nestove, 2-plate stove nefridge. Saka ndaingoitawo zvekutengesa pamafree market. Ndobva ndanzi naamai vandaitengesa zvikanzi iwewe handifungi kuti murume uyu achadzoka nehama dzacho dzakatakura nehembe nemwana. Ndabva ndatengesa stove, ndobva ndatengesa fridge, ndobva ndamuvha mu2 bedroom muka2 bedroom mukacottage, ndobva ndachinja staff ndatanga kuenda kuBotswana. Saka ndikaenda kuBotswana ndobva ndarara mubhazi, ndobva ndaona kwaihodheswa matreki evana. Ndabva ipapo ndobva ndakasangana nevamwe vakadzi vakati tiri kuita zvemarevron. Saka ndainotenga marevron nemahistoplus nemajack and love. Saka ndaitenga ari ma5 liter. Then sisi ndikakutaurirai kuti madhodha bhini aya ndakaakwira ini ndainotenga magaba kudumping area. Ndogeza ndopeka ndozotengesa free market. Komotikari yemadhodha bhini maikwira? Ndaenda kudumping area. KuZimbabwe here? Kupomona. Kupomona kwangu nedumping area zvechuo. Saka ndadaro ndobva ndachinja staff ndakuita mari from half table table vasikana hopo. Mai vacho vauya kuzotanya manje ndinokanzwa kuti inini ndiri kuita mari. Murume wangu anga andisiya achiuya kuchibukeni. Achisvika vachiona achitenda kuBotswana tinotenga mune mafuta. Murume wangu audanana mukadzi wako audanana taxi driver. Ndobva afonera tete titozive kana kuita mukadzi wako ite munze. Tiketi raita pai ndakanotenga tiketi kuZambia hawo. Atumira mari asenza kunoka anditumira mari 2002. Apa angasiya aroora mumwe mukadzi achiroora mukadzi anonamata savada siyana nemasondo kwezi ndobva kwatota. So zvadaro andiudza kunozvikanzi maiti ndona wauya kuno ngotitenzera tiketi rako. Asi anonodza
unotakura chikafu balance kusvika ndaita ndangoendawo kuno 10,000 injezi yanga iri kuno kwakubvunza kuti ndo-opena bank account sei kwakuno opena bank account ndapedza opena bank account ndobva sezvineiwo hanzvadzi yangu ekupedzisere yakanguuyo tikangodhibana mufonstop ndobva ndakazotsvaga pekugara ndobva ndamubva ndangosiya akangona ndisisipo akangona musisipo akanga ndisisipo akamboda ndisungisa kuti manharira bomusi kana takatsvaga basa rangu ndikatiita zvangu zvanga zvakaoma. Apa mapepa akamira seiko pamuri kuita zvese izvi? Takaita musina mapepa. Makaita chi? 8 years musina mapepa? Takatozowana mapepa ya. Saka 8 years muchingotuguka pese pese chipoko chaicho? Kana aneyo tumaranga ari sei kuti ndakangogara 3-4 years rechimadhama ndaona murume ndabva ndaroorwa bva ndachata. Zvadaro. Murume wamakaona ndibhururu here? Murume wamakaona muno ndibhururu here? Ndeve kumita kwedu ikoko. Alright. Iko zvinokunzwa hatichanyatsonzwe. Wambopopota hanzi muri kutaurisa ende tinotaura tichishedzera ka? Hanzi vari mubhazi driver ari kutopopota kuti you're shouting. Ndatoone national insurance number. Ndobva ndamboda kujoina mapepa emurume uya ndobva ndangopuwa tsabeka ndiallow kugara muno. Ndoya ndakasadzisa basa panaona pepa nejob national insurance ndanayo zvese zvakufamba zvandaenda kucollege. Ndaenda kucollege neukama hapana munhu aimbofungira kuti ini chaiyo ndikati ndiri kuita ine. Inini zvangu inini nenhamo yandaiona ndichienda kuchikoro chisina bhusu. Bhururu murungu. Bhururu murungu. Ndazviziva zvangu. Hapana vari kubvunza kuti chichi muri kuti bhururu chi ndikati bhururu murungu. Zvadaro kuti mapepa ayaramba kutamba kuti ndaramba murume uya azowana iye mapepa ndakuonekwa sechikoropa. Ndikati zano nderipi amwe mwana ndakatora vana vasina kugeza ndakavatakura nechingwa ndienda navo kuhomofisi. Ndikati ndinini handichatomboda kugara handichada mapepa ake ena handichada kugara kuchikupa kwake. Ndobva ndakabva ndabviswa pamba ipapo ndobva ndanopuwa imba kumwe kudhongasa. Asi nekuti Mwari akangonaka, Mwari anosimudza marombo, ndangoenkareja munhu wese anotambura kuti zvinhu zvinongonaka. Iko zvinezvi ndane basa rangu, ndane imba yangu, kumusha ndiri kuvaka, kwete zvekutamba zvokuti vese vaindishora vaya vari kutonetseka kana vakaona profile picture yangu ndakadoti nemunhu ko imba yako here ndikati the reason why ndezvekuti ndida kuprova point yekuti baba vangu vakafa vachinzi Rome ende neniwo hapana inchida nekuti baba vangu vanga vachishaya. Alright. Ende vanhu vanobva kumusha vaya vanenge vabva mumabhodhi ndinai vakwira dori vakarara ndomukabva kusende vadzisira mvura dzekugeza. Asi nanhasi ndikasvika ndovanotanga kuuya ndovane vari kutambura zina kutaura kuno kwandizvi. Ndosaka zvichinzi upenyu ivhirika rinotenderera. Bhusu ndinoti ndikatarisa bhusu dzangu tondoti ndine here ndine bhusu dzakadai so. Asikana. Ndakabva ndaenda mai vangu vakandisiya ndine 3 years ndakanovatsvaga ndo vari kugara zvavo vachidza vagere asi ambuya vangu vakatambura nena sekuru vangu. Aiwa, at least you have got
end yestori yenyu inofadza makuzvigarira muri kuti maane imba yenyu kumusha muri kutoti mukapfekawo bhutsu munozvibvunza kuti ndiniwo here no at least kana kubasa kwacho futi nerezvinhu richembuka noti ukavacharenja ava vamata nabhururu ava ndakasvika kuno ndikagireba opportunity saka ndinozvitenda kuna mwari wangu kana iye murume wacho narindiye akazotengera tiketi nyangwe akazondidadira hama dzake dzaindidadira hama dzake dzese dziriko kuzimbabwe ava vari kudya manhuchi ini ndiri kuno aiwa tinozvikudza uye tinozvitenda ndinongona chifariro hangu chirongwa chenyu nekuti uya honest alright thank you so much Kola maakuenda kumba here ndakuenda kumba haichiendai munozorora a very good night to you and sleep well. Thank you so much. Alright Kola. Nyaya dzevanhu dzakangosiyana ava vakauya ini ndakauya muna June ava vakazouya muna July vakauyawo neEgyptian kuuya nekuEgypt mazuva iwayo ndokwanguri very nikirikini kwanguri very I think kwanguri very common uye very cheap. Egyptian Airlines yanga iri very nikirikini yanga iri very cheap. Paya ndatiri kubva tazodii ndirangaridzei kubva ndichaziva pandagumira mheni paya ndazopinda paimmigration ndazogara kumba kwomunin'ina wangu for 1 week ndazouya kuno kwandinogara ndaunzwa neshamwari up to this day. I always say to this friend of mine wherever she is, thank you. Akanditora akandiaccommodata 4 hours later ndopataantawe 4 hours later mva ndazoburitswa mva ndaenda kumba kwomunin'ina wangu anogara muLondon saka kubva ndaenda kumba kwemunin'ina wangu. Tinokuchingamidzai pachirongwa Kola makadini ndiripo zvangu makadiwo anti Selina tipirei tinzwe rwakafamba seiko rwendo rwanyu makasumudzwa nei nekutanga makasumudzwa nei kuti muende kwamuri ikoko ndiri single mother ndakanga ndamborwara zvekurwara zviri kumusha 1987 okay 97 right ndikarwara zvekuti ndainzi aiwa nguva yakwana saka pandakwazva patongoitawo mukana wokuti vamwe sisi vangu vakabva vanigirikina vawana munhu aiunza vanhu kunoko. aivaunza sei? aiwa atiudzei kuwasikana ndo zvatiri kudhiskasa katida kunzwa kuti aivaunza sei. vanga vakauyawo kuno kukare saka vaitowo indrikini iro rekuti zvekunza vanhu mozonzi mubhadharo umari masvika kunoko saka ndokuya kwandakaita kunoko. Right. But rwendo rwacho rwanga rwakaoma. Rwanga rwakaoma asi makaenda nekunyanza kani makambonopfuura nekulibya? Takauya nemugirikini transit takauya zvakanaka nemundege. Right. Tasvika kuno rwendo rwacho ndo rwanga rwakaoma wasvika muno. Okay. Nekuti wainzi unotanga waita sei wabhadhara munhu uyu mari yake wotorerwa zvinhu zvese kusvikira wabhadhara mari yake. Kana wabhadhara mari yake wozoita sei wozopuwa zvinhu zvako. Aiwa asikana uyu aitinyatsofambirana ini handinofamba rwendo rwakadaro saka ndoda kutonyatsokunzwisisa maitorerwa chiya ngirikini mapassport waitorerwa passport maitorerwa here kana kuti maivapa waitonzi tipe passport kana wapedza kubhadhara mari yavo ndo wozoita sei wozopuwa ngirikini passport yako taingouya kuzonzi kusenza kwanga kusina mapepa takagara mukati menyika ino tiri zvinyangu almost 9 years. Makauya gore ripi mama ngatitangire ipa? 2002. 2002 mainidha kubhadhara someone here kana kuti maingouya mega because
kana ndokunge waiziva kana ungosina ruzivo mukana wakadaro watobudawo unongoti aiwa ndinongosvikosenza ndoita sei ndobhadhara munhu because ndandisiri muposition nekusaziva ndofunga kuti zvaifamba sei. Saka kana watongowanawo mukana iwowo takati aiwa mukana wokuti ndinoita sei ndokwanisa kuriritira vana vangu. Okay, why I'm saying that is because 2002 munhu wese akauya prior to November wainyatsopinda kana usina kuzodetainwa seni wainyatsopinda zvakanaka pasina zvekutombobhadhara because you didn't need a visa to come here. You needed you got your visa at the point of entry, and then come December 2002 ndo pakatanga mavisa. Saka makauya which month imimi? Indi takauya muna January. Okay. Muna January. Kana tandisina ruzivo reizvozvo saka uyu munhu uya aitongoitawo sebusiness. Wow. Saka maibhadhara mari inai mama? Mari yanga yakasviba, munhu wese aiunza aibhadhariswa mari yakasiyana zvaingoenderana nenguva yawauya. Saka imi makabhadhara mari? Mari yakasviba kuti ndo 5,000. aiwa haizosvika asi vamwe vakasvika kune iyoyo. Akomana mazimba tinodira nei kudaro weduwe. Anyway, enderera henyu mberi. Zvakaoma asi tinongotenda Mwari nekuti ndakazokwanisa kugadzirisawo mapepa acho. Saka tongotenda Mwari kuti mukana wakanga waonekwa panguva iyoyo. Okay. Saka mapepa makazomawana rini? Mapepa ndakazowawana 2010. 2010. 2009. 2009. Makamukirawo here kuCroydon? Takamukira kuCroydon zvichinzi ningirikina asylum yakuvharwa ndopatakatoenda. Alright. Aiwa tinotenda Mwari kuti makazongomawana. Saka iye munhu wokukuunzai achikubhadharisai muchiri kumuziva? Aiwa tinomuziva. Aiwa ndandingobvunzawo hangu kuti muchiri kutomuziva. Saka iye achiri kutoziva kuti akamboita chimbavha chakadaro. Ngirikini ranga ritori business refamily. Ranga riri family. Family business? Mazimba, you never cease to amaze me, honestly. Family business. Family business. Ndosaka zvimwe zvinhu tisingabudirire please. Kuita family business rekubhadharisa vanhu uchivapinza pasingatonidi mavisa futi. Anyway, tinenge tisingazive. Akona, thank you so much for sharing your story. Aiwa tinotenda Aiwa. Thank you. Aiwa tinongokudza Mwari kuti makamaneja kupinda mari inopera. I bet havasisina kana sendi ramakavabhadhara iroriya. Aiwa havasisina. Kana imba kabanga vatorina varutogara mukansero house izvo zvamunoona mari dzekubira vanhu. Tinongotendawo mukana wachewo kuti Mwari akatotisawo kuti tirarame. Aiwa ndizvozvo kwangu kukurukura hedu. Aiwa tinotenda. Thank you so much Kola for sharing your story. A very good night. Good night. Akomana vanhu takapindana nezvakasiyana kuseka hangu weduwe. Regai timbonyevenuka tichiseka. Last week tanga tingori serious. Saka regai timboseka. Tinokuchingamidzai pachirongo. Kola makadini? Ndiri pangu Aunty Selina muri sei? Aiwa tiri nani. Makapinda nawo nacho jeni yenyenga yakamira sei? Inini yangu jeni yakatangawo neset story. Ndichatry kutaura ndichiwanda but ndozoti ndinozikanwa stere kunyangwe ndikatry kuwanda voice racho hariwadzike. Aiwa nti hazvina basa vanhu musava mainde vanokuziva iyapo. Taura henyu nyaya yenyu sezvairi.
inini ndakauya kunyika yandiri muna 2000. Ndauya 2000 kuti ndionekwe ndichiuya kunoko. I was so heartbroken. Baba vangu vanga vashaya muna February. Baba vangu vashaika muna February. Ndakabva ndadisoniwa ndaviga baba vangu 5 days. Ndikabva ndadzingwa nemhuri mumusha. After 5 days baba vangu ndichangovaviga. Zvinove zvinhu zvakandirwadza kusvika pakuguma chaipo because ndakanga ndaaccuswa kunzi izvo wakaunza mukomana wako pamusha kuti azochema baba wako uyezve wakazoenda kuHarare wazoenda kuHarare. Ndakaaccuswa zvinhu zvakawandisa zvokunyepa kusvika ndakabva ndadzingwa kunzi anzi wasvibisa musha. Saka ndadzingwa ndakabva ndafoswa kuti nditizire mukomana uyu ndafoswa nemhuri kuti nditizire. Akandibvuma hake, but andibvuma kudaro inini ndandisina kugutsikana, ndandisina kufara mukati memwoyo wangu because zvinhu zvandandaaccuswa nehama zvanga zvisirizvo. Saka mukugara ndakaona zvisina kukodzera kuti ndinge ndichigara naye ndichimuita murume wangu. Apo ndaichema, ndandisina kusununguka. Anhu vanangoti upenyu hwachona hwemuZimbabwe waita sei hwaoma. So what I did, pakabuda mari yababa wangu mari dzatinopiwa dzemainheritance, ndakabva ndangoti pandakangopiwa mari nevekubasa kwababa wangu, ndikabva ndati kune mumwe wangu inini zvemunomwa ndatozvikoniwa, ndakutoita sei, ndakukwira mhiri. Saka ndakatraya kutora vhisa rekuAmerica nguva yachona iyoyo. Nobva vhisa rangu rangokanganisika nepepa rimwe chete nobva ndatadza kuenda kwavo. Ndikati handisi kuguma ndikutoedza other opportunities. Saka ndakabva munhu akanditi tokwanisa kukubatsira kuti uende kupi kumhiri. Nebasa rako raunoita ini unotopinda pasina kana problem. Mazuva endo ndandiri research interviewer. Saka ndinotopinda pasina kana problem. Ndatoti alright. So I used the profession, my skills and profession yangu. Ndikakwira iyo Ethiopia nemamuchataura na November 2000 nobva ndakwira. Nobva ndatobhuka hotel yangu kuti ndiri kuuya for research, ndiri kuzogara 2 weeks. Ndiri kudii zvinhu zvangu zvibva zvatoitwa. Saka hotel yangu ndandakaibhuka for 3 days kunoko. Ndichizoti ndifamba ndichizosponswa nevekubasa kwangu. Ndasvika paHeathrow. Nobva ndanzi hazvina kutombondinetsa, zvikanzouya here for research. Ndikati yes, zvikanzo enjoy your stay. Nobva ndatoterwa 6 months dzangu. Antiselina munoza wadhinirwa 6 months unenge uchiti pangu papera. But remember, ndiri kuuya munyika yandisiri kuziva kana munhu. Ndiri kuuya munyika yekuti I don't even know where I'm going. Of course ndakabhuka hotera 3 days. Asi ndabhuka hotera dzangu idzi 3 days, ndichazoenda kupi after 3 days? Ndo pakanga pane mubvunzo. Saka ndapiwo vakanga vanditi vanotibatsira kupinda vai. Vanokandipo imwe phone number yevamwe vanhu vanonzi kana wazosvika unozovafonera. Antiselena takatanga kufona nhamba dziya. Dzingadairwe. Dzingadairwe nhamba dziya kana uchati. But lakira ndakaita ndiri mundege manje ndakanga ndasangana neumwe mukadzi. Kana aripo apa anotondiziva mukadzi yandimukanga anonzi Rudo uripo here apo Rudo iwe? Akambva tasangana mundege tikawirirana tikataura. Iye manje akatsvayo kufonerawo munhu wake kwaaifanira kuenda. Foni ikaramba kudairwa. Ini netsi ndikati shamwari kuenda zviziva kuti kunoku kana ukaita reservation yemunhu 1 unofanira kupinda nereservation uri 1. Mukati shamwari handei ndakabhuka kuhotera. Ndikati ndine hotera muLondon. Ndokutora nasisi vangu ivavo. Ndikati handei urame yangu ndatokuonoka mundege. Handi angapiwo 6 months dzake. Tasvika kuhotera zvikanzi reservation yatinaende yemunhu 1. Ndikati saka murume wachona takasvika very late. Saka akati okay for now but mangwana musaonekwe muri 2.
I can just because handichakwanisa kuti ndidzinge munhu uyu. But alright, say chipindai, but make sure mangwana you Bless pay. him. If she's stay, if she's going to stay again, she has to pay. Because okay, fine. Ndobva ndatishamwari mangwana kana foni yako ikasatoita panapa utakutodzitibhadhari saka tozitozoonei kutamba. Alright, todei kutamba. Anobva tarara paya zvakanaka mangwana makuseni tamukira ku-call box. Hatina kamafoni tinongova netuna namba. Tukanyora madhari. Tamukira ku-call box tafona namba dzaramba. Saka namba dzamai vaya manje ndodzakazodairwa. Ndobva dzadairwa zvikanzi alright ndiri kwirai bhazi muye kuNorthampton uko. Ndikati saka inini uchirega kundisiya because ndiri kuenda uko munhu wachona asiri kudaira kubvira nezuro haana kudaira saka zvikanzi handei tese. Ndobva tatofonera mai veve tikati ndokumbira kumva ndauyo mundibatsirewo chichi. Amai veve vakamboda kutsika vabva vazoti semunhu aida mari vanga vane chitsotsiwo. Iyo yamamuchataura kuti muEngland 2002 zvingaitike here. Inini ndichakudza yakaitika 2000 chaiyo. Unotoshokekana. Zvatakuita kwamai veve. Amai ava ndichavataura nezita ravo because vakafa. Vamwe vanhu vanovaziva and handitye kuzvitaura because vakandirwadzisa mukati meupenyu. But anyway vakatozotipa mablessings. Amai ava vainzi Mainyoni. Vaigara kuNorthampton. Okay. Tasvika kumba kwavo kuya handiseli nonomboona kuti kune vanhu vagere. Vagere kudaro imba yavo yanga iri Sporton. Murume wavaisenza paNorthampton College University. Saka vaipota vati inini ndandisiri mudhiri ravo because inini ndandakazosangana nemunhu yumwe ku-airport pandege. Saka mudhiri ravo ndandisipo. Ndasvika paipe tikanzi wewe I didn't work with you, I don't even know you. Saka inini panapa tine zvatinotoita kuti ndikutsvagire basa unofanira kutobhadhara mari dzakati wandei. Ndikabva ndanzi kuti ndikutsvagire basa NI £200 kuti ndikupe work permit because wangopiwa kuti upinde chete hauna kupiwa work permit. Ndikupe work permit £2,000. Vaipa NI ne work permit zvese. Asi zvakasirika chaizvo mudhosvo iyi yatiri kuudzwa iyi. Asi kwatiri tanga tiri mabharanzi katasingazive kuti tiri kupiwe midhofo. Kuti uende kubasa ndichakupa zita rekuendesa kubasa, ndichakupa bank account. Handiti rent yangu £50 a week. A week. And Selina, that was 2,000. And £50 muna 2,000, it was a lot of money. Oh yeah, it was. Because pay yako chaive 110 a week. Per week. Saka wapiwa 110 per week unenge watonhorwa maoko aya nechando antiselina wachanda mumakomo. You can tell me chando chemuna 2,000. Unenge maoko anenge akaita kuoma aya nechando. Mai veve vaiuya tikaenda kubasa vaiuya vachisikodzima heating. Taisvika kubva kubasa kuye mumba muchiita kutonhora antiselina. Maita kutonhora zvekuti waishaya kuti unoita sei. Wow. Wabva kubasa pepe Friday yasvika mai veve uya nepay. Votanga kuti ndakutora £20 yechikwereti cheNI. Ndakutora £50 yerent. Ndakutora £50 vaigona ndakutora £20 yework permit. Saka mari yavasarwa nayo £30. Saka pa £30 idzi ndo yandakupa yekuti pocket money yako. Saka waisara usina chinhu, wasarwa ne£30. Andiselina takatambudzika muno zazvo zvokuti unotarisa kuti saka £30 iyi ndo pandichafonera kumusha, ndo pandichatenga chikafu, ndo pandichatengawo matoiletries angu, ndo pandichadawo mari yekuti ndiendese kubasa. Zvanga zvisingakwani. But Mwari zvaanongoita zvinongoshamisa. Amai ava vakazounza umwe mwana kubva kuZimbabwe. Mwana uya achimva anzi unofanira kuenda kubasa. Akati ndiri kuuya kuno kuti ndiende kubasa. Ndakauya kuno kune dziro rekuti ndiri kuenda kuchikoro.
amai vai vakaita mistake imwe chete yekuti vakamubvadzinga mwana uyu adzingwa namai vaya akanorara pachechi arara pachechi anti Selina akaonekwa nevanhu vechechi akabva ataura nyaya yake saka hatina mai vanotiudza kuno sezvairi akabva ataura sezvairi akataura sezvazviri akati vari kutoabhusa vanhu vari kupota vachiaita akabva atoti slave trade mapurisa akati ndo nyaya dzavanoda immigration vakauya ndiSelina tiri kubasa vakaisa mawaya mumba mavideos everything maCCTV vakazadza musipo isu tatisiri kutoziva kuti chii chiri kuitika saka 3 months idzo dzakati takasvika popo kumba kwamai ava muna November saka takati December, January, February immigration ichiuya takamba taredwa ndiSelina imba yakapwanywa tangonzi this is police vachipinda vamwe vachipinda nemahwindo vamwe vachipinda nepai imba ichipwanywa vanhu ichipinda tikabva tanzi tasungwa chinoshamisa ndechekuti vanhu vaitipa machokoreti kubasa uku nekutigira kofi nekutipa tumaswiti netumabhiskiti ndo the same people vakauya kuzotisunga tanga takutoenda kumabasa kwataisenza nemapurisa tisingazive tiri kusenza nemapurisa apo tiri kuinvestigate after vauya vakaisa makamera mumba musipo yes they did their investigation vakaona zvese the way yataipiwa mari the way yataicomplain takati tazoenda mukoti everything was on the screen anti Selina tichiudzwa zvakatointerpretwa vakatitsvaga mainterpreters zvakatointerpretwa kuti apa vana avaitema vachiti zvakati vaitaura vachiti zvakati vaitaura vachiti zvakati anti Selina it was so bad but zvakatibatsira takamba tanzi nemapurisa saka imimi mawitness edu for you to go further with this matoma witnesses saka takaita mawitnesses emapurisa tabvuma kuita mawitnesses emapurisa ndo zvakatibatsira amai vemba vasungwa vakazofira mujeri that was 2004 pavakafira mujeri mai vavo saka vakanga vapiwa makore mangani vanga vapiwa 15 maiwe vanga vapiwa 15 vanga vanzi vari kupiwa under human trafficking vakanzi vanga vachiita human trafficking vakamba vanzi vakafojera mapepa vakanzi because vanga vane mastempi emavhisa zvese vanga vanazvo mumba mavo zvakawanikwa mumba mavo zvakawanikwa mumba mavo zvese murume wavo aishandisa inonzi letterhead yekubasa yekuNorthampton University saka zvese izvozvo zvakamba zvabatwa saka tagara kudaro after tanzi tiri pamawitnesses manje takabva tachinjwa from Northampton to Leicester vatanogara kuLeicester tagara kuLeicester kudaro February hatina mapassport March tatisina mapassport takazongoerekana takunzi can you send us photos vatatumidzira mapictures tikati pedu 6 months dzedu because vanga vatotiudza kuti havakwanise kuti deporta because ne 6 months dzedu dzatakaita sei dzatakapiwa saka vanga vasingakwanise kuti deport saka ndo laki ratakaita saka panga pakunopera mavhisa takabva tanzi unze ichi maphotos saka murume akasungwawo here murume akasungwawo but murume anga ane mutongo wanga uri mudiki than mukadzi because mukadzi ndi anga ari paforefront munhu wemukadzi here wediwe saka tadaro manje tagara takazongoerekana mumwe musi mabrown envelope achikandwa padhoo anti Selina zvinoita mwari takaona queen atikandira mapepa takaona queen atikandira mapassport ered aya zvikanzi anti United Kingdom just like that makangotanga nepassport yered yes passport yangu ini ndakaipiwa 2001 wow handina kuforera passport handina kuclaima asylum handina kuita anything zvikanzi under human rights you are entitled kunge muchipiwa izvozvo une human trafficking yakanga yaiitika yes saka takapiwa mapepa angu ndakamapiwa under human rights wow
ndo pandakazotiwo zvinhu zvaita ndikati rega tichiunza kana Gilbert zvinhu zvaita nobva tasenza Gilbert inobva auyo ateerawo November akuwira kumubritish akuya kumubritish Gilbert azouya akambati handisi kuuya ndisina kuroora akambaroora nobva tazochatira zvedu kunoko nobva tabva tazochatira zvedu kunoko but Gilbert akazongoti zvinhu zvamunakira naGilbert akanganwa razuro uyo Gilbert zvamunakira mapepa ambonetsa kuti awanigozera zvaka zvakuitwa kazvema-investigations zviya zvokunyatsoonekwa kuti muri kudanana here zveshuwa kana kuti ndezvemapepa chete. Saka Gilbert akashingirira achingopiwawo ma1 year achipiwa ma2 years achipiwa ma1 year achipiwa ma2 years achishingirira hake paakazopiwa chaiwo indefinite Gilbert nobva aenda kuchikoro. Gilbert achingopedza chikoro Gilbert nobva atiza nai anti akambaenda zvake. Saka Gilbert asisipo but inini ndine vana vangu vaviri tinofara nevana vangu upenyu huri kunakidza. Gilbert hamenowo kwaariko kwachingonakidzwawo nenyika asi ndokuyo kwandakaita ndakatambudzikawo a few months but it was a few months dzakashatisisa chaidzo but zvakazobudawo nepositive note. Ndo nyaya yangu iyi. Wow, kuchishona tine chishona chedu chinoti kushata kwezvimwe kunaka kwezvimwe ndo story yenyu but tinongokudza nekutenda musiki kuti makangoti from 0 to 100 kungoti from 0 musina kana immigration status yamuinayo tokupiwa red passport. Aiwa tinozvikudza stereki. Aiwa tinozvikudza. Inini pana ari kuti hanzi kunyepa handisi kunyepa. Kana vanondiziva vari kutoziva kuti ndiri kutaura chokwadi. Kana mukabvunza anonzani SIS MELLY vanokudza nyaya yangu. No, the thing auntie is what people don't understand is although ku home office ine ma rules I know try kuita adhere to ukabatirwawo na case worker abva kumba kwake akanakidzwa kumba kwake uku anything is possible ne home office anything is possible. Yes. Saka azvingamboite panguva yatakauya 2000 panga pasina zvekuti visa unozomboforera zvekuti asylum. There was nothing like asylum yakazotanga 2001. Yeah, iwa zvinosiyana and I can believe that happened. Akungamboita kunyepa zvinongodependa na case worker akuningirikira akupa ningirikini abata case yako full stop. Thank you so much for sharing your story. Ndofunga matonzwa voice rangu kuti ndinani nai. Aiwa ndiri kutozviziva hangu kuti ndimani. Hamusi kunyepa ndiri kuzviziva kuti ndimani. Bye bye. Take care. Have a very good night. Bye. Bye. Wow. Tinokuchingamidzai pachirongwa kola makadini. Tiripo muri right auntie. I like your hair anyway. Oh, thank you. Muri seiko pamuri ikoko wedu wene mabasa. Aiwa, mushe totenda Mwari. Makazviva rwenyu rwendo rwando rwakamira seiko? Inini rwendo rwangu rwanga rune nyasha mukati because I came here 93. Okay. Ndakauya kwankusina zvisiri zvezvevisa on the entry. Kutongouya nzeve dzangu badzavhara kukurenge iri first time kurondeke zvechokwadi. Okay. Kuzoburuka kudai ndakatisinganzwe kana chii zvaitondinetsa kuti ndite sei. Mamuri antiserina. Kusvika pa immigration paiyo yakandoona pandatomuudza kuti nzeve dzangu handisi kuno. Handitomuudza kuti ichaitika. Abva andipa mint sweet pandakangodya mint yeibva dzabva dzavhurika. Dzavhurika. It's a miracle. It's a miracle mukutaura nekuseka kudaro abva angondidhindira 2-year working holiday. Abva atondipa passport kwanzi enjoy. How is Zimbabwe? And hold on caller. Anditi kune vamwe vaya vanoti muri kunyepa. Ndozvandati zvinongodependa na case worker na immigration or case worker achanda nenyaya yake. Anti vari kutaura pafoni apa
From Norway, it was yesterday. Vakabuda nzeve dzavo dzisiri kunzwa. Vanga vari kukwirawo ndege for the first time. Vakadhindirwa 2 years from Norway. Saka anything is possible kana waimmigrata kunyika dzevanhu. Usati zvakaitirwa ngana ndo zvinoitirwa ngana. Endererai mberi Kola. ndatipinda muno mushamwari yangu akandimirira ndibvunzira kuwa chii ndikati handina mubhotarisi abhavhura bhatorisi zvonza wakaenda kun'anga ipi yakazokudai ndikati hapana kana wandakambenda asi munamato chete ndo wandakanamata patakutoseka ndikati chii ndochonatwe ndikati ndochi ichocho saka from gatwick ndakabva naina unongotora national insurance number ndisandatombosvika kumba from there kwakuenda kumba mangwana kwakutoenda twanzi unofanira enda pabasa ndikati but listen wanditorera national insurance pabasa ndandine scholarship yanga yaredi kuamerica ndikati ndakangouya kuti ndimboona kuti muno mumakaita makamira sei I'm supposed kuenda kuamerica kanzi america inozodai so ndakazoudzwa zvakava munhu anga arisearch ajaira munomu sabva ndachitaura ari kundipa scholarship ndakapiwa scholarship neunited methodist church one of the pastors okay vandamuudza kuti izvo pastor ini ndaakunoku ndo zvaitika saka ndoita sezvanzi no just get a uni anything I'll pay for it ndakati jesu moriko handina mborwadziwa ndakabuda mumba mekugara namai kwakuzoitawo imba yako uri wega zvaindinetsa so ndandagera ndurupo ndakati nguva ibvezi kwatononoka nototsvai kuti ndopinda sei mumba kwakutanga kugara upenyu huri wega zvaikambondinetsa mazuva ekutanga kuti ndandagera kugara pamba pane order kuti uchizvipa order iwewe saka ndagara ndaenda kuchikoro 2 years days achipera manje ndakuda kugadzira ndine rimwe basa randandaona kusatonuko pamba neimwe nursing home inga inomwe mukadzi akavadzingwa neidi yaminista kuti ngapaita manursing homes ake padakutomutsanangura ndikati Idi Amini wanga wadzingwa kubva Uganda moziva paidi yaminista maindian akadzingwa I just bump into that lady akaita manursing homes ake munomu saka ndakumutsanangura tiona bhizi rangu rapera ndikuenda kuchikoro saka kundichinja kuti ndiende kuchikoro ndiite student visa handinyatsozviziva ndasina mbonyazozvidzidza kuti zvakamira sei ndikiri munyowani kiti kwanzi riri kupera rini pandamuudza diti kanzi okay meet me on monday monday yebva ndaenda ndasvika pabasa ndamuona zvikanzizvo enda unoisa application yako zvese wouyawo pandokupa tsamba application itei kwakuenda kwaunopiwa tsamba tinidzirei from 2 year working holiday indefinite kochi even kana mafriends angu akanditi iwe nyanga yawakaenda ndiudzwa kuti wakabva kupi because hazviitiki ndo madays vanhu vaitenga mastembi vachiita sei vachifamba zva ndachipedza kudaro ndati okay ndapiwa 2 year ndaane indefinite stay manje ndakuita zvese zvandinoda pandakutodhadzidzawo pfungwa dzakuita muche zvirirai pandaaplya ma 2001 pandaaplya home office pandakusenza home office ndichitoitawo macasework ndichitogadzirisa but moyo uchirwadza ndikaona zita raandiselina ndikafarira andiselina ndinongodhinda ndizvozvo macasework atachitaura zvinodhipenda nacasework abata nhingirikini rako kuzodhamara ndakazosvika pakuti vanhu vakawanda vanga vakundiziva kuti ndo kwandinosenza ndichingonhamo dzanga dzisingaperi ndichingodadzira ndakati inini ndiri mukrista handichazi ndaingodhinda chete ndichipa ndakanyarara pandazozviti mwari ndamulaimulaiti yakaipa ndii zvekuzobuda munispepa kuti takaziva kuti tikazoti ndizvozvo nebasa nditsvage zvimwe zvakandinetsa but ndakashingira ndikati rega ndisiye ndiite zvimwe pandasiya kwakuti from now ndati ndaindefinite ndikugadzirisa kuti ndiite british yendotombonyorerwa kunzi chinja uite british ndikati ndiri muzimbabwe ninini ndokuchinja ndakunzi british ndiri born and bred zimbabwe nanditi zvimwe zvese izvozvi from now ndotozondotwa no just pay 30 pounds pay 2004 that was 30 pounds be british ndaita british yangu ndaane british manje ndakuenda kuzimbabwe payaita nyaka yayo ndopakanzi you can't hold 2 passports uri muzimbabwe and you have to choose which one you want to hold pandabva ndagaira ndati I would rather hold Zimbabwe now hold Zimbabwe now let go the British because munhu wese anotonudza kuti ndiri benzi ndikati if to let go akusi kunzi ndaita let go my status I'm still British but the British passport I had to let go but Zimbabwe is now back
ndaita back again but ndachinyora tsamba kuti I did this and this and that, so does it mean I need to pay this and this and do all this tests and this? But ndanyorerwa back tsamba zvikanzi, what do you mean you don't need to pay anything, we just have to give you back your passport. Saka Mwari ariko aiwa variko zveshuwa. Hai uru rwendo rwenyu rwanga rwakanaka from 2 years to indefinite leave to remain to British, muchitombosarenda British yacho chiti futi muchiopta kuti muri kuda kukipa Zimbabwean passport yenyu muchizoiwana back. Aiwa zvinofadza weduwe, zvinofadza. vanonzwa vakawanda vanokudza kuti ndezvekunyepa ndezvepati zvitori zviriko kana uchitenda soga dzimwe nyaya hadzitsanangurike pati pana Mwari dzinotsanangurika. No, anti zviriko kungoti vanhu havazvibhilieve. Vanhu vangojaira kungofunga kuti marules are laid down ndiwayo. I know of someone akabva kumusha uku direct from kumusha akabva atongopiwa indefinite leave to remain from kumusha. Tinokutendai nekushare pachirongwa weduwe, zvinongoencourageawo kuti mumwe munhu aite hope. Tatenda anti, thank you so much. A very good night to you. Anything chiri possible vanhu vaMwari, aikonai kurambira. Regai tinzwe ava kuti rwendo rwavo rwakamira seiya. Yangu nyaya yakutombomira, asi yangu inosekesa. Tinokuchingamidzai pachirongwa, makadini? Tiripo makadi yenyu. Tiripo ipapa apa pandiri kuona apa maitosainira muchato era. Tanga tafunga kuti tiende mhiri zvikanzo tanga tasaina. Aiwa hapana chakashata. Isi taona kuti vose vanongotaura vanenge vakabva kare, isu gatimbotaura takasvika izvezvi. Makasvika izvezvi zvarini futi? Takasvika muno muna July uno. Muri manyunyu pamisheni kaimi? Tiri panyunyu ratigai timbotaura isu manyunyu kuti takasvika seiko kuno. Makasvika seiko? Isu takauya kazindiswa namukoti. Ndimi wana mukoti. Zimbabwe yanga yopisa tikati regai tisumuke. Aiwa, tinozvikudzwa makawanirwa nyasha kusudurutswa, yanga yopisa zveshuwa. Yanga yopisa. Saka makauya samukoti? Ndakauya samukoti, takanyora ichi chirungu takashinyora tichanyorazve. Makanyora kangani? Ndakanyora kaviri, ndakaitirwa nyasha ndakanyora kaviri. Hold on caller. Kune vaya vanoti vari kufoira chirungu vari kufoira sei? Muri kunzwa caller zvavataura. Vakanyora chirungu chekuuya kwavari ikoko kaviri. Ndakaitirwa nyasha ndakanyora kaviri. Mwari wakaona kuti mari yacho aingazoiwanikwa yekunyora katatu kana kachina. Katatu. Caller, I'm glad mauya pachirongwa. Takukubvunzai nezvimwe futi zviri outside topic yedu yatiri kuda kuno. Muri kuti makauya samukoti? Tiri kungonzwa mazuva ano kwazara maagency ari kuti ibhadharai mari $100 tikuitirei zvakati zvikabva zvazoti yenyu jeni makazvifambisa sei kuitira vakateerera futi apa vari kuda kuuya kuno sana mukoti vabatsirikane? Aiwa, kuya samukoti hakubhadharwe mari, musabhadharwe mari, musachirwe mari. Ini ndakaaplya direct kuna agency wangu andakabhadhara iyoyo, andakubhadhara chinhu, akatobhadharira inini ndege kuti ndiuye kuno, ndiye akandibhadharira. Aiwa kola, imbomirayiwo. Muri kuti hamuna kubhadhara chinhu? Hapana chandakabhadhara. Ndakangonyora zvandinonyora chiti zvirungu zviya nokunyora test inonyorwa ikoko yeCBT iya. Ndokubva ndabhadharirwa ndege, ndakabhadharirwa visa, ndakabhadharirwa. Kwandiri kugara ikozvo ndogara mahara 3 months ogara mahara. Kola. Muchiripo here? Ndiripo, ndiri kutokatyamadzika because kune vanhu vari kubhadhara $100 ekuproseserwa zvinhu zvavo. Aiwa kana haufani kubhadhara. Haubhadhari kubva kuZimbabwe. Chako kungopedza process yekuregister chitiya inodiwa NMC yati munoiziya. Tinoizivira kupiko? Inonzi NMC. Vanoiziva namukoti kuti inonzi NMC yekuno kuNational Midwives Council yekuno. Nechi? Woita zvaunoita ushiri ikoko zvekunyora chirungu chako, woenda wonoregister, wonyora CBT yako, wopedza. Kana wapedza wonyora CBT yako, wakutotsvaga, wakutoapply, wakutsvaga basa, wakuita mainterviews ako,
vakubhadharira vhisa rako, vakutokupa course vhisa rako 15 days rinenge rabuda. Kola, ndida kukumbirawo kana musiri comfortable imimi kutaura, inini ndinozvitaura, ndinogona kukubvisai paspeaker. Ndida kukumbirawo agency wenyu wamakauza kuitira kuti tiudzewo vanhu vazive. Kana muri uncomfortable ndinobvisa paspeaker mondiudza inini ndichaita mouthpiece yekuconvey. Alright. Muri kutaura henyu? Ndaka-apply kunonzi kuYeoville District Hospital Agency. Yeoville District Hospital Agency. Okay, hold on. Kola vari kuti vaka-apply kunonzi Yeoville District Hospital Agency. Vakanoita NMC yavo, vakanonyora chirungu chavo, vakaita CBT yavo, hapana chavakabhadhara. Ivo vakatobhadharirwa ticket, plus pavari kugara for 3 months, pari kubhadharwa neivavo vakavaunza. Hapana chavakabhadhara. Kusara kwema-English test ayo, makanobhadhara mega kaya? Aiwa, izvo unobhadhara wega. Izvozvi zvatataura zvinodiwa izvi, unobhadhara wega. Agency wauri kuyuza uyu, haubhadhare ba. Haubhadhare chinhu. Unotobhadharirwa tiketi rendege pamusoro, wopiwa 3 months accommodation pamusoro. Muda kuti ndidzokorodze here zvataurwa naKola. Thank you so much for coming, Kola. Kwapedzapo kana wakunyora pane oski inopedzeswa vanokubhadharira futi. Zvese vanenge vakuitira kana wauya kuno. Ivo ndivo vanenge vachikuitira? Yes, kana wangopedza registration yako wangokuona waita interview, zvese vanenge vakuita ndivo. Tinokutendai pachirongwa nekuuya kungoti enlightenawo. Regai ndibva ndati kana pane vamwe vari mucomment section vakauya through maagency, tipeiwo. Kana makaitirwa zvakanaka saKola, tipeiwo tipe vamwe vaone kuteedzera. Asi maEnglish nema-whatever ayo munobhadhara mega. Enderera henyu mberi, Kola, nestori yenyu. Saka iko zvino tiri kushandawo muzvipatara imomo mutakauya tichangosvikawo muno. Ndiri kuti vachiri kumusha uko vane tarisiro zvinoita munouya. Asi how are you finding it? Tichiri kuadapta, tichiri kuedza, tichiri kuona maziso, tichiri kuvhura kuti tione zvakamira sei kuno. Ndizvozvo zvimwe zvirungu zvacho musinganyatsonzwe futi sezvo. Tichingoti yes. I know the feeling, Kola. Ndozvandaitawo, ndaingoti yes. Zvino mumwe munhu, rega ndikusekesa, imwe shamwari yangu akazonzi nemumwe zvikanzi I feel like ndinenge ndoda kuzvipfuudza. Saka ana kunyatsonzwa chirungu chakanaka, zvikanzi oh, that's good. Senge vagara vemuno varungu vachona kuzotaura zvimwe zvavo zvezviudzwa vanenge vachitaura. No, you will get there. All the best, Kola. Aiwa, maita basa, ndafara mabaira foni yangu. Aiwa, tinotenda ende tinokutendesesa ine kutouya muchishare zvamatishera izvi. Ndo zvakanaka kuuya uchisharewo nevamwe. Vatopika 1 or 2 kuchida pane manesi ari papa. Atopika 1 or 2. Thank you so much. All the best. Zvinoita chete. Thank you. Good night. Tinokuchingamidzai pachironga, Kola. Makadini. Madiaries anenge ari nani. Muri kunyikawo dzisiri dzenyu, makasvika seiko ikoko? Zvanga zvaoma kuZimbabwe and Selina. Okay. Manga muri muna 2007. Ndanga ndichirarama zvangu ndichishanda Grain Marketing Board. Okay. Zimbabwe. Then ndobva ndaona kuti zvinhu zvaoma panapa, mari yautambirawo haichakwani. Apa uri single mother. Saka ndakabva ndati plani ndeipi. Ndobva ndatsvaga temporary teaching, handikamoza kuti makore wayo paipindwa nevisa paboda kure kuno South Africa.
paipindwa nechi? So nevisa. Okay, waitoneedha visa. Passport wakwasinatopinda. Ndagaya 1+1 ndikati rega ndiende temporary teaching course. Anonzi macivil servants aipiwa kavisa, so kana une payslip remugovernment waipiwa kavisa, so waipiwa kavisa kekuti ucross kanenge kane 30 days. Vandagaya ndikati regai ndiende kutemporary teaching. Vandasiya basa kuGMB vandaenda kutemporary teaching. Ndayanga iri second term. Ndaticha second term inotanga chii May, June, July. Payslip hadzingauyi. Vandozana ndavinga. Mati chii hachingauye? Mapayslips, kana usina payslip yachona hazvibatsirika papo. Alright. Okay. Reconnecting. Iri kuti reconnecting wakomana kuuya kunzou unonzwiririra nyaya dzevanhu unenge uchitongofunga kuti ndeye yako. Regai ndikate ndivafonere bheki tione kuti inoita here. Manesi vari kuZimbabwe manzwa zvataurwa. Manesi vari kuZimbabwe manzwa zvataurwa. Hello. Yanga yakuti reconnecting call. Hello, taura henyu. Zvandangoramba ndichitaura mapedzisira kunzwa papi? Payslip ingauye. Because ndichingotaura ndakona. Okay, mapayslip ndazoenda kuHarare kuSSB kunotsvaga mapayslip because ndandatoopa rwendo ka. Ndobva ndamawana mapayslip angu pandadzoka kuchikoro. Head ndobva vati holiday. Hatichakwanisa kukunyorera tsamba. Ndobva zvabai ndakaizvita kutofanira kutoti ndiite third term futi ndichiticha ndikati hazviite. Ndobva ndakumbira vekumaofficer one of the ladies ndikati ndidhindire mabond paper ndononyorera tsamba yangu mberi. Pandadhindirwa pandaenda kuHarare pandanyoresa tsamba yangu muzvakomana vemuHarare vaiva ndobva yanyorwa tsamba ndobva yaprintirwa pachibond paper chiya chine stamp yechikoro yekuti unoticha ipapo chichi. Ndobva ndapinda mubhazi munorurama chicken bus, so 2007 ndapinda ipapo ndakauya ndakadedzwa neshamwari former GMB workmate. Ndobva nditi uya zviri kuita kuno mbozama since wake usiri kumurume chichi uya umbozama uri kunoku. Ndikati waita hako sawira kokusvikira ndaita sei ndakuwana. Ndobva ndapinda mubhazi munorurama rangu roadport. Ndobva ndasvika muJoburg makuseni 6 AM. Ndichibva kubhodha ndakabva ndafonera bhururu ndacrossa ndikatodhindirwa ka 1 month kavhisa kangu kaike katonamirwa kuti nditicha vari kuenda kuchichi vari kudzoka. Ndasvika ndayambuka ndacrossa ndafonera shamwari ndaita sei ndacrossa toonana makuseni. Alright. Ndobva ndakapedzisira kutaura naSawira ipapo kuzotraya ndave murodhi kuzodii ndave murodhi hapana haichapindi foni. Havabatike futi. Ndasvika muJoburg zvakaoma handisele. Ndasvika muJoburg muya makuseni kuma6 kafoni zvino kakuchipera moto handitombozivi kuti ndiri papi ndodii. Ndiri kungofona foni haichaita sei haichaenda 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3 masikati. Ndikati yo ndakudzokera. Ndanga ndatofunga kuti ndakukwira bhazi ndidzokera. Apa kumba kuti ndichitaura kuti hama haichabatiki hazvichaiti. Vabereki vaitongoti kwira udzoke. Ndobva ndati ndamboshinga kubva kwesoko rega ndimboona zvokuita. Pandazogaya kanotebook kane nhamba dzamai vekuchechi taimbotamba tese kuchinoi uko. Ndobva ndavafonera zvikanzi yes wasvika nguvai. Ndikati makuseni but friend haisipita sei
aisikomatoshanza watotambwa chijobek. Watambwa chijobek mira ipapo pauri ndaitochaja foni mupark station. Watambwa chijoni mira ipapo. Chijoni ndo chipichi. Zvikanzi mira ndokuuya. Ndobva shamwari yangu akwira at the same time pandafonera umwe ex wangu so. Wandaimbotaura naye ndandichiri kutaura naye but kwangu ane time tisingatauri ndikati nda desperate. Ndamufonera ex uya akati ndo inonzi Jobek yawatambwa mira ipapo pauripo wadamutsanangurirawo apa munhu vanova vanotosvika chete kola apa munhu wese ari kungoti ndo inonzi Jobek yawatambwa iwe usikuziva kuti inonzi Jobek shaya kuti chijobek ndechipi manje ndamira vakabva vasvikirana mwaibva kuredbot naibva kuyuvhe vaibva kuyuvhe I think vakamboorganiza zvokusiyira vana ndo mai vekuchechi tsvaga wekusiyira vana kuti vauye vabva vasvikirana uyo achibva kuredbot achibva kuyuvhe vabva vasvikirana pandiri ndikati mai wemwari maita henyu ndobva ndasvika ndobva vatotanga kuseka zvikanzi ko ndobva ndatsanangura kuti munhu ndakapedzera kutaura naye nezuro ipapo zvakamboti kuma12 masikati namba iye ndobva yamboita kuti ndandangofona continuously when you're desperate saka muchizonzi zvoni vanhu vanosvika mujobek voenda kumabhawa vonohura in that situation andanga ndaigonongopedzisira ndapinda zvangu mubhawa ndogara pakona wakutotanga kutoita business because nenge usina kana munhu kana hama kana chii kana chii ndokuenda kushamwari kana kuziva kwokuenda baba imi kana ndobva ndatonzi uyo yasvika ex wangu uya mai vekuchechi havasvika shamwari yangu kuti akutotaura nyaya vakutonditsanangurira kuti ndizvo zvinoita vanhu vanongokuti huya enda apaka handina kutombomukumbira ka ndiye akatonditi shamwari huya zvezvo kutondimanikidzira uri single uri kugara nemwana wako kauya kuno kunotogona kumuchengeta mo uchishanda handina kutombomukumbira munoona ndobva ndazonzi vazowirirana kuti maitembo chienda ichi naye uyo anga ari ex saka takangoona kuti hazviite sei hazviite but dei panga pasina kuuya umwe munhu ndaitoenda naye ungadai wakatonanga naex ndobva vato ndaenda naye hameno zvaanenge angotodzokerana ndaingoti kundaigweti hapana ndobva kuseka namonge rugare zvo vanaenda namaitembo vaivaya ndoda kuvatenda handimbonyarei ndonzi esi vanhu vanotondiziva kana vachindiziva ngavandiziva ndinyare because this is a real story vatende kana uchinidha kuvatenda maitembo vatende ndovatenda ende ndinomufonera almost every time chingoti unoziva kuti chii wakaita life saver wangu ndakazogara zvakanaka nekuda kwavo vakanditsvagira basa remumba stay in ndakagara nemuindian ndichishanda mumba zvikatoita paipai kusvika ndazowanawo basa rimwewo saka ndachiwana basa uko manje uko takambotanga kushanda mushopu ndobva ndatsvaga sawira uya manje ndikafona kumba kwavo ndikati mama ndakarasa manhamba ani abhururo wangu saka ndipewo nhamba mama vaindiziva katiri matight kona vatondipa new number akabirwa foni chichi zvavakanyeperwa kudabirwa foni use this one as my new number I think yanga yato 2 years down the line yanga ya 2009 if I'm not mistaken ndizvo 2009 ndobva ndamufonera ndeipi zvikanzi zviri sei uri right ndikati uri kuziva here undiana kutaura zvikanzi aiwa ndisingari ndini esi ndobva amboti zii ndikati aiwa ndondowara ndichatsvake hangu pekugara zvinhu ndatogowa ndotozvigarira chichi zvese zvikanzi aiwa asikana paipai ndakazobirwa foni ndikazodidi ndikati it's okay ndangoti tingoita keshapu ndoda kuyozokuona ine ndaida kunyatsomunyadzisa ndobva ambotanga achimbotsika-tsika ndikati ndoda kuyozokuona ndiudze kwauri ende lucky enough kwaive kwachona ndokwandakange kusaidi kwandakanga ndakugarawo kunonzi kocosmos city nindandiro brandberg soka pamba ngori padhuze ndobva azoita zvivii ndakandidirecta ndobva ndanyatsogeza ndokuchena ndokubuda ndokuenda andiselina haana kana kunditarisa mumaziso muri kundinzwa nyadzi dzinokunda rufu nyadzi dzinokunda rufu akaita wange achanyura asi haana kana kunditarisa mumaziso but nini hangu life yangu ipapo zvanga zvatove right ndakutozvirentera karumu kangu ndichizvishandira
zvese zvanga zvatobvawo nekutochengetawo mwana wangu. Ndobva ndatoswera ndiri komba kwake, ndakaenda ndofunga 3-4 hours ndiripo. Mbva ndazoenda. Guess what happened? Ndichioneka. Tell us. Ndichisvika kumba kwangu achindifonera, ndanyara esi, ndanyara zvisingaiti, handimbozivi kuti ndodii chichi, but ndinongotenda Mwari. Ndikati aiwa, zvinhu zvakazofamba zvakanaka, handisi kumbotambura chichichi. Ndobva ati zvone ufunge hako ndine kazini yangu yakasvika nezuro kubva kumusha, ari kutsvakawo basa. Kuspa kwauri kushanda ukoko, hakunawo here mabasa? Ndikati mabasa ariko anowanika, vari kutotsvaga munhu kuchi kune daily, munoziva daily department and shop. Yes. Kunobikwa uko, kuchigadzirwa ikoko. Kakukutsvakwa munhu, and I made sure kuti kazini yake awana basa ikoko. Ndikatoti hama yangu yepedyo ndobva ndamuwanisa basa, musikana weyo yakazini yake. Akandifonera, vasikana maita henyu shuwa, maita henyu. Ndikati aiwa, ndosaka mabhururu tiripo, but iye akambodi andirasi. Saka musikana uyu, kazini wachona uyu, tazombogara rimwe dei zvedu tasangana palanchi. Akutondibvunza kuti saka makazivana sei nakazini wangu? Ndikati aizvi kwana kutaurira. Ndobva ndachimutsanangurira nyaya yese. Akachema musikana wayo akati anodarireiko, ina haana kumbondiudza wani kuti ndizvo zvaakakuita chichichi. Ndikati meno kunyara zvinotaurika kandiita zvanga zvakaoma handiselina, but right now as I'm speaking tinototaura nhasi chaida tichitotaura tichitoseka, tichitotaura kuti hauzonyanya hako kuchimuisa padhuze because nenge uchiziva kuti ndizvo zviri munhu, but tinototaura tichitoseka tichitodii, but zvanga zvakaoma zvekutambwa chijoni izvi, but izvezvi zvaandareti zvangu. Selina, ndatenda nemukana wamandipa kumbotaurawo nyaya yangu. Ndandisingamboitaure, ndaimbonyara zvekuti even vanhu vokumba kwedu vakatozoiziva. Ndofunga after 6-7 years ndiri kunoku kuti ndozvakamboitika pandakakwira ndichiuya kunoku. Otherwise hapana iziva, ndaitonyara ndiudze vanhu ndakatizwa ndikahwandwa mujoni. Aiwa, munoziva, I want to encourage someone who is listening today. The beauty of telling your story. Telling means you're talking about something that happened. Telling your story can help someone ari comment section zvisati zvamuitikira, so that kana zvikaitika remember kuti kuna esi uya akambotaura story yake mukudai zvikabva zvazodai ndikasadai. Just imagine this lady abva mukutaura iko zvino achitaura nezvokuuya kuno muna July achiita nursing, achiti hapana chandakabhadhara, anditi that is the beauty of telling your story. Uri kutoudzawo vamwe vanhu kuti uri kubatsira vakawanda. Uyu mukadzi uyu atoudzawo vakawanda kuti you don't even need to pay. All you need to do is pay zvechirungu nana hanzi NMC vako vakuda kuita nana CBT ndozvaunonida kubhadhara. Ndege akatotitaurira agency yake yaakayuza, saka zvinobatsira kutaura. Saka kana uchinyara uriko kubackground usingataureka unenge uchivharirawo vamwe vanhu mukana. Saka thank you so much for Ningirikini for telling your story. Maita basa handisela, ndoda kutenda futi Maitembo neuyo ex wangu handina hangu kuzoenda kwaari, but akaita munhu ari right, and kutaura chokwadi haana kuzombobvira ambotaura dzimwewo nyaya dzinoenda kumwe besides kuti anga atongouya kuti andibatsire. So I just want to thank those two people for being there for me when I was stranded in Joburg. Thank you so much. Tinovatendawo kana nesu Maitembo matendwa. Ex kwauri ikoko unozviziva wega. Watendwa. Thank you so much, caller, for calling. Jose. Thank you, Jose. Thank you. Thank you. A good night. Yeah. Rega ndi return a caller. Vamwe wanga uchida kufona. Ngati encourage kutela ma stories edu. Shida anobatsira mumwe munhu ari pa platform. Ukagara nenyaya yako usingashare. Tinokuchingamidza pachirongo caller. Makadini? Magadi yanyo antiselina. Tiripo edu ndimi wamo ku immigrant akaini.
bandida kutotanga shift ndachitangoti gaga kuprocess yekuti yekuya kunoko. Ora ichiitai gaga mumhanyire kushift. Alright. Kana vari manesi handiti vanofanirwa kunyora chirungu which is OET kana kuti out handiti. Iyoyoyo ndiyo inozoti kana wapasa wakunyora ine mapoints avanoda then wozoita neCBT. Kana waita CBT wakutanga kutsvaga maagents. Kana uchida kuya kuNHS handiti unogona kuapply direct. Asi maNHS akawanda anoti zvona unobhadhara wega zvinhu handiti. Kana uchiri kuZimbabwe kuti maflights matickets chichiuya kunoko. Then kana wasvika kuno vanoita reimburse, vanokudzosera mari dzese dzawakanyoresa chirungu, dzese dzawakaitisa CBT, dzawakakwirisa ndege and everything. Vanoita. Then the other option vanoda kuuya, kune option yekuti unoshandisa maagents, like ambotaura haya maagents. Maagents zvaanongoita go between iwewe necompany yauri kuda. It can be NHS kana kuti kumahomes, kumacare homes. Okay. Saka iye agent anongoshandisa mari yake okubhadharira zvese oita sei, but izvozvo unozoita contract ndeyoyo yekuti vanokwanisa kukuti ukabva within normally 3 years pavanokupa visa rekutanga rinenge riri 3 years. Saka vanokuti pacontract rokuti zvona alright ukabva within 3 years kana washanda gore pamwe uchabhadhara kana kuti 75% kana kuti pese pawabvira as long 3 years zisati dzakwana unongodzosera mari yedu 3 years. Saka you are contracted to working for them for 3 years. Yes. Failure of that you have to refund them. Exactly. That's unspeakable. Saka kana ari NHS like ini ndakauya yangu last year handiti. Okay. Yangu NHS yakandipa visa re 3 years asi vakanditi unongofanirwa kutishandira gore, after gore hauchatibhadhari anything. Saka pandakasvika nandina agent go between then agent go between when you tiudzeiwo kana sikana ikonongoti agent go between tiudzeiwo agent andiselina maagent akatowandisa kune makambani akasiyana pane like ndogona kuzokutumira list maybe kuinbox kwenyu ndasendera kubasa. Please chipi ndaikubasa inini mukasanditsvaga inini ndinotokutsvagai chete tinoda kupa vanhu ndokuratidza then kuzoti process yemahealthcare assistance iri kuita ichi handisati ndanyatsonzwisisa hangu kuti iri kufamba sei cause vanhu vandati ndanzwa vachitaura nezvayo havasati vaita sei hapana wandatiwo ndabata auya achishandisa asi handinoziva pane inonzi agency inonzi ENS asi inobhadharisa manje inokuti kuita masemina avo unobhadhara vozokuunza but vakatanga vari right vasingabhadharisi nekuti vakaona kuti uyu mukoto wemari vakapedzisira vakubhadharisa vanhu. Uraiti vanenge vachibhadharisa sorry vanenge vachikubhadharisa kuti tikutsvagire basa tikulinke tikukocha how to answer interview questions and everything but izvozvo hazvimbonidi kuansa cause zvinotongoitika zvega kana takagara kuZimbabwe vanhu vekuZimbabwe tinoshanda vidwe and tiri intelligent kana UK kunoku anything is possible. Chirungu chekunoku tingangovharwa nechirungu mafirst days kuti haunzwe zvavari kutaura and stuff but when it comes to practical things we are so hard working tinozviita. Ndakanzwa mumwe munhu ari pahospitari achiti nesi wekuZimbabwe akatrena kuZimbabwe akauya kuno shandiro yaanoita kunge junior doctor chaiyo neruzivo rwaainarwo. Nekuti isusu kumusha tinenge tiri machiremba anozosara usvika iwe watoita management yepatient yese maona then kuno kunongochidza kuti patient akangonzi kwirei temperature wakufonera chiremba wakuita sei. Saka manesi ekuZimbabwe tinenge tichiziva even everyone kuZimbabwe was so hard working zvisingaite. Ndozvandakarealiza zvangu kuti inyangoti nyika yedu haina kunaka zvayo but otherwise tinoshanda. Imimi regai ndikurelease muende kubasa asi ndakuchikumbira kuti mutipe information. Aiwa ndichataura nemi ndasununguka alright kana kuinbox chaiko. Zvakanaka ikola. Alright, thank you, bye. Motishandira zvakanaka. Thank you so much. Zvakanaka. Tatenda. Ndozvakanaka kusheya. Vamwe vauya vari kusheya iwe wakangogara kuseri uri kuti ina handingasheyi yangu. Tinowana information mukusheya. Vauyawo vati vachatipa information. Asi kana tapiwa information ati vamwe vanobhadharisa kukuita matraining nemaseminars avo uyu ndozvavataura.
kola saka tichaona kunowira tsvimbo nedohwe. Saka tinomirira information. Rega ndiri pa 4 hours later paya kubva ndazobuda hangu kubva ndariliswa kubva ndaenda bva munin'ina wangu anditora bva taenda kumba kwake bva ndanospenda 1 week. Hope I'll bring back information. If I get the information, definitely, SIS MELLY's diaries platform. Atiregere kupa information kana tiinayo. Although tinogara tichingotaura kuti vevanobhadharisa apaka tinenge tisingadi vevanobhadharisa, but you go at your own risk. Kana waona zvakakodzera unongoendawo. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's diaries. Makadini? Tiripo makadi yenyu Aunty Selena. Tiripo hedu. Makasvikawo sei kwamuri iko? Inini ndichangouyawo ndakangobvawo kusvika last year. Muchangouya asi makauya aiwa zvangu ndezveusocial work, but tinouya through the same route process. neyo yemane. Hold on caller. Anditi maona kuti tati kusheya kwakanaka. Tabva kune manesi iko zvino takupinda kune masocial worker. Kana paine masocial worker aripo pa platform variko kumusha kana kuti vakaitira ku South Africa, chitereresai. You can go on caller. All right. Ini ndakauya patakauya before COVID, because patakaitwa ma interviews before COVID, ma employers aitouya ku South Africa kuzoita ma interviews. Okay. But iko zvinezvi aiyedro nezvakwanisa kuita via Skype. I think the first thing chingori important is kutanga wa register ne council inonzi HCPC. Yema social workers. Then you can be able to apply direct or unokwanisa kushandisa ma agencies. Naikola HCPC iyo yacho inoregisterwa kupi? Boti racho riri kupi? HCPC. Boti riri kuno kusaka unoregister online. Ukangogoogle out HCPC unotoona zvinhu zvavanoda zvese, the list of things zvavanoda. Okay. Then wotongo apply or upload ma documents ako. Then okay. You'll be registered. Okay. Yes. Okay, and then kana wa registered social worker, then it will be up to you kuti unoshandisa ma agents here kana kuti wo apply direct kuma positions anenge ari kunoko. Okay, saka ndozva makaita. Makashandisa chi? Ini ndakashandisa ma agencies anonzi tripod. Ma social worker. Tripod. Yes, for my social workers. Okay. Saka tripod iri based ku South Africa, kuna recruiter wacho. Saka unosenda ma CV yako kuna recruiter wawe tripod ari ku South Africa. Okay. Then ndiyanobva Mati, sorry. Miriam Ngwerume ari kuti HCPC, mumwe ari kuti Julie maiwe boys vari kuti XPCP, which is which up? It's HCPC. Yes, HCPC. PC. Okay. Yes. All right. Yes. Saka ndowe HCPC ndo ingori important. Ukava nayo unenge wakutoita kuchuza mabasa kuti ndoshandisa ma agents, because kushandisa ma agents kunenge kuine advantage kuti vanoita cater for everything. Vanokubhadharira everything zvaunenge uchida, itsaida mavisa nefamily yako, votofanira kutsvagira accommodation kunoku, vanoliaisa everything zvinhu zvako kuti inonzi transit yako ive comfortable and isava hassle. All right. But kana uka-apply direct unenge uchizozviita zvinhu zvako zvese wega, they will reimburse you wasvika. All right. Wosaka pane reimbursement wasvika. Zvinoenderana zvinoenderana nema local authorities acho unenge uchiapply. Vanotokupa kuti relocation package yavo ichanga iri yakaita iri mari. Saka normally ma relocation package mazhinji acho anenge ari up to 8,000. So up to 8,000 zvinoti
urufana kushandisa makosi ako kana kuti uda kuya nefamily yako accommodation yacho yauchizogara must be around 8,000 not more than 8,000. Okay. Okay, Saka, how are you finding it since you came? Takauya last year. Yanga the peak of COVID. Saka most of the things taitira kumba working from home and all. Skatana sinombonyanyonge taita exposure yakawanda kunze oku, but kunoshandwa. Mari yako unoiwana unlike zvatanga takuita kuAfrica yanga yangokiya kunobhadharwa zvawashandira zvawabudira ziya kunobhadharwa ndizvozvo hamusisina zvekumbonzi peito zokupai musi wa5 kana inogona kutopinda andiselina kuti musi wa23 24 yapinda asi nekuti pressure rebasa raunenge uinayo unongobhadhara renti woti zvimwe ndozozviona ndizvozvo. That's how good it is, but for the meantime I can say kuti pekutanga unopiwa 3 years visa. Unopiwa 3 years visa. Then also apply kana uchida kucontinue then also piwa dzimwe 2 years, then I think also ita indefinite. Saka after indefinite zvinenge zvaananewo because unenge wane flexibility yekuti unokwanisa kutsvagawo kumwewo, and even mari yacho pay ya social worker inenge yawedzera. Saka in the long run zvinobatsira at first ponomboya kunombo ndakamuvhire chikozi mari yacho kunokukwini vanonge vanomeka sure kuti washandisa mari yako kunoku cause kune high cost of living. Yes, but zvinoshandika nazvo unlike uri kuAfrica kwatanga tiri zvanga zvaoma zvekuti wanga usingakwanisi kusara kana nekasaidho kekuti utumirewo black taxi, but kunoku zviri nani. Manga masvika panguva yakaoma yekutonzi nevakuru kweretai mari kuti muone kuti mauya kubasa. Chingonzwa kuti zvichemo zvezvo zvakawanda zviri kumba and iwo hausi ukwanisa kuchipa in nekuti zvinhu zvakakuomera, but kana uri kunoku you'll be able to chip in. Hauzokwanisa hako zvese but unokwanisa kuisawo kako contribution. Ndizvozvo. Thank you so much, caller, for calling in and just enlightening us about my social workers. Tinozvitenda zvikuru. Alright, kana paina vanenge vangori nemubvunzo vanongounza through imimi munongondiudza. Munongondibvunza and I will be able to lighten up. Okay, ndanyora number yenyu pasi caller. Thank you so much. And thank you so much for that offer. Ndokunonzi kuita diaries ikoko kwekuti haunyimire information. Thank you so much. Ngavauye tiwande ndokuti society yacho ikure zvazvizonyanyoita lonely muno munyika yakwini. Gaiti anoda information anouya through inini ndokuhukai apo huyai tione kuvadhingura vazive kuti tinoshanda. Thank you so much. Good night. Alright, thank you. Alright. Zvakuenda zvichitononakidzaka. Taakuwana macallers ari kutiigira information. Okay, ndandikumboda ningirikini. Takona makola ari kuti igira information inova yatiri kuda. Ngava uye emanesi nemasocial worker uya. 4 hours later mva ndazobuda mva ndaenda kumba kwemunin'ina wangu. Ndatoona munin'ina wangu arimo mucomment section. Mva ndaenda kumba kwemunin'ina wangu. Ndandiri suppose kungoenda kumba kwemunin'ina wangu for a day ndichipfuurira because ini ndakange ndatsvagirwa basa neshamwari yangu. Iyo shamwari yangu ndida kuitenda. To say the truth, inini shamwari yangu ka ndimaitembo chaiwo. Akauya akandi accommodata. Anditi akati Serena uchangotanga kusvika. Hapana chaunobhadhara, hapana chaunoita. Iwo ingoseva because aigara na brother. Saka ndakaenda unogara paaigara na brother, nemuroora na brother. Ndakabatwa zvakanaka, ndakaitirwa zvakanaka. Zvikanzi iwo ingoshanda uchingoisa mari yako pasaidi uchiseva kuitira kuti
kuitira kuti utsvagewo one room, nekuti hatidi kuzogarisa ini ndiri kutotsvagawo pangu pekugara, hatidi kuzogarisa pamba pemuroora. Zvisinei ndakashandawo 1 month ndikachengeta mari. Ndakasvika muna July or August ndakatenge ndatobuda ndakugara kwangu ndega, nditi ndazogara mu1 room uya. Ndiri kushanda ndiri chipoko, ndinongotuguka pese pese. Inini ndaive nematyira, handina kumbobvira ndakaita zvekudhindisa passport, handina kumbobvira ndakaita zvemidhosvo. Inini ndinotya, handiseri navanotya, handambobvira ndakaita zvese izvozvo. Ndikaenda kumabasa, ndaienda kumabasa ndichinoshandisa mazuva iwayo date of birth rako ndoraive nhamba. Ukanzi reference address yemwana wamai wangu ndiyo kwaive nereference kubasa randakamboshanda kunhingirikini kuguest house. Zvino rimwe gore ndakazonzi reference, kubva vagoogle address vakaona kuti haizi guest house, private residence. Kwako nditi guest house yako haiexist. Kwakutobwaira makore iwayo waikwanisa kuti futika kana pane chavabata ka hausweri uchinyengerera, unongomuvha on. Saka ndiri kushanda uku, ndiri kuenda kuti tuzvikoro twaive kokuLondon, vanhu munotuziva. Ndaenda kuchikoro tanzi tinofanirwa kuita maapplication kuti aende kuhome office tinoapply for kuita tuzvikoro. Amai taendesa tumaapplication tuya twaenda, ndikakudzai kuti the whole class yakapiwa mavhisa ema2 years. Rangu rikadzoka richinzi dzokera kumusha kwako by musi wa9 December. No, musi wa11 December, because birthday rangu musi wa9 December. Rangu ndikanzi tsamba yakauya, ndiri one ari yega wamwe wese wakapiwa mavhisa, because I applyiwa through school. Rangu ndotonzi sorry Selina, tine urombo rako hatizive kuti vari dhina here pakati pevamwe here. Muri mastudent 30 vamwe wese opiwa, iwe ndiwo onyima munyama wakadi iwoyo. Zvikanzi tine urombo, tiri kutoti udzokere kumusha by musi wa11. Failure to do that you will be removed. Vakomana, apa you will be removed, ndakutyira address yangu manje. But before ndisati ndasvika ikoko, ndichigara kumba kweshamwari yangu uko, handiti kana muri zvipoko munongogara muchitya, because zvambotaurwa nakola kuti vaikustadhai kana vafungira kuti hamuna mapepa voongoere kana vanhingirikira. Musitarara manje 10 o'clock kana iri sama, kwainge zuva rakatobuda kudai, tarara manje. Taona helicopter iri kungotenderera. Tikati vari kutsvaga isusu. Shamwari yangu yakangonditi, Selina, ingoti svevere kusaidhi kwemubhedha uko, indongoti svevere, nekuti light racho rinenge rakatocha muno, kwakutongoburuka zvimbichana iyo, kwakuburukawo kusaidhi. Takazosumuka helicopter yasuluruka tichingoti vari kutsvaga isusu. Kuita chipoka haisi nyore, vanhu vaMwari. Fast forward kune zvandamboita. Ndanzienda kumba musi wa11, it was 2003 then. Ndanzienda kumba by musi wa11 December. I'll be honest, ndakatora tsamba ndikabvarura ndikati with my own mouth, I'm here to stay, hapana kwandiri kuenda. Ndaita I'm here to stay, hapana kwandiri kuenda. Handiti vamwe vari kuenda kuchikoro, ina hapana kuchikoro kwandichada kuenda. Ndandiri kuendera kuchikoro kavhisa chete, ndokandandiri kuendera kuchikoro. Ndikati I'm here to stay, I'm not going anywhere. And then vachatsvaga lawyer. Aminoti lawyer iye achiri kuexista here, ainzi Zimita Skiti. Lawyer anga ari wemudhosvo. Hamba ndaendesa zvinhu zvangu, kubva ndatopindurwa tsamba nehome office. Vamwe vakandityisidzira vakati inonzi chi-coat of arms iri pa-home office letter iya. Zvichinzi inenge yekugadzirira whatever. That was 2000 end of 2003.
soon after ndanzidzokera kumusha. Kubva ati aendesa nepassport yangu yese kubva zvaenda ikoko. That was end of 2002. Tikagofamba 2003. Tiri kungoshanda tiri chipoko. Tikagofamba 2005. Tiri kungoshanda tiri chipoko. Tikagoshanda 2006, 2007, 2008, 2009. Tichingoshanda tiri chipoko. And amai mwana ndichishanda zvokuti rimwe basa ndaitanga na 4 dzekuseni. Kusina kana transport. I remember ndaimuka makuseni kuma 2. Apa ndendadzoka na 11 kumba. Ndomuka na 2. Ndotanga kufamba kuti ndinobata nguva dzekuti nditange na 4. Ndoswerera ndiriko kunosvika na 11. Ndaishanda zvekwamaishanda izviya. Asi ndaigadzira upenyu hwangu kuZimbabwe futi at the same time. Ndiri chipoko ndakaita zvinorova. Ndakavaka imba yangu, bedroom yangu ndakavaka imba wedwe mirainbo wakata ndipedze nguva yangu. Ndakavaka imba yangu ndikaita zvinorova. Ma double door fridge, ma stove, washing machine, zvinhu zvangu zvese zvandaifunga kuti ndinoda ndaizvisumudza ndiri pai, ndaizvisumudza ndiri kuno. Kwa vari kutukana regai ndimubloke munhu. Ndaitenga zvinhu zvangu ndichingoti ininika ugari hwangu handizivi kuti wakamira sei. Inini ugari hwangu ndakatenga zvinhu zvangu zvese zvandaifunga kuti ndinoda. When I say double door fridge, ndakatoiendesa nendege futi handina kuiendesa nenhingirikini neship. Stove newashing machine zvandakazoona a year later ndakazviendesa neship. Ndakaita imba yangu ikapera, ndikatotenga imwe stand, ndiri chipoko ipapo ndakaita zvinorova zvokuti ndingangodzidzokera kumusha. 2009 ndazoona tsamba mupost zvikanzi, do you still want to pursue your immigration story? Ndikati pursue muri kubvunzani? Ndopa ndakazoziva kuti lawyer wandakange ndauza, although akazenga strike pane period yakambobatwa malawyer stereki vakatonzi musauze malawyer aya nehome office, avazi malawyer anofanira kunge achimiririra vanhu. Ndokubva ndazowana kunzi uda kupesuwa here, kubva ndati kubva ndafila in form, bva radzoka ndakapiwa makore 3, 3 years. Kubva 3 years dzapera mbva ndarenewa futi. But by the time my papers came, unfortunately I couldn't bring my children here. By the time my papers came, vana vangu vanga over 18. Saka I couldn't bring my children. Mumwoyo woti dai wakaita zveasylum, asi mumwoyo woti ingotenda zvawakapiwa izvozvo, nekuti veasylum vanotoone nhamo dzavo dzavainadzo idzodzo. Saka 2009, saka from 2002 ndakazotanga kudzokera kumusha muna 2000. Ndakangoti ichiuya chete, yauya imi mazimba tinotyisidzirana, zvikanzi yako haitobvumirwa kuenda kumusha, ukaenda kumusha haudzoke. Ndanyorera futi home office zvairi kundipindura futi handisi kuzvinzwisisa. Ndakatenga tiketi ndikasimuka ndikaenda. Ndiyo story yangu iyoyo. Ndikazorenewa, ndikazowana indefinite leave to remain yangu, and the rest you can discuss it ipapa. The rest is history. Ndikazosangana na Gilbert, ndakazosangana na Bururu. Ndakasangana na Bururu. Saka Bururu ndakasangana naye, ndikatanga Bururu ndakatosangana naye ndisina mapepa asati auya. Ndopa ndakasangana na Bururu. Ndakutya kuti zvino Bururu akandibvunza kuti une mapepa here, ndinotaura kuti chi, but asati abvunza, fortunately mapepa angu akabva auya. Angouya ndakanzwa Bururu kuti I think we should go on holiday. Ini Mwari makangonaka. Akutaura zveholiday Bururu, ini ndatoone mapepa angu. Saka Bururu ndakafambidzana naye kubvira 2007, 8, somewhere there, anditi. Saka ndakafambidzana naye from 2000 tongochingoti 8 up to
2018 patinowa patakazochata naBhururu. Saka ndakafambidzana naBhururu for a very long time. Asi ndakaenda naBhururu kumusha zvandanchitaura kuti inini Bhururu wangu akaramba kubvisa mari. But inini ndakanga ndati handibvisirwe mari katu. Taenda kumusha uku. Tasvika kumba kwaamai vangu handiti. Baba wangu vauyawo. Zvikanzi baba wangu vari kutaurirawo Bhururu. Zvikanzi kuno kuti tinoita zvekuroora. Zvikanzi what? Zvikanzi tinoita zvekubvisa mari. Lobola, she should tell you all about it. Zvikanzi Spain is it is my second home as well. I love my Spanish islands, especially Lanzarote. I love Lanzarote. Since 2009, the only year that I haven't been to Lanzarote is last year. Near this year because of the COVID. Saka mwari unongoshanda. Aramba kuroora paya, aramba kuroora. Zvikanzi saka kana waramba kuroora uchinditengera mapaipi irrigation. Ndiri kuita zveirrigation kumusha. Zvikanzi ana Bhururuka havana mangwana. That's not my job to be buying you irrigation pipes. That's not my job. Fair. Achiudza atezvara kuti that's not my job. Tasunuruka. Why did he want me to buy him irrigation pipes? Ndikati, I don't mind him. He was thinking, since you said you don't want to pay Lobola, you pay it that way. Cash talk breaks no friendship, sure. Tinokuchingamidza pachirongo akola makadi zvenyu. Hello. Hello, muri right ranti Selim. Tiri nani makadi zvenyu? Moshe ndiri right ndati ndimbokusekesa iwe ndiri kanyaya kangu ini yangu haisi yekutravela ba yanga iri tasvika muno muIngland. Taurai imbotisekesai. Tasvika muIngland muya manje ndokubva ndatsvagirwa basa kuhomu yanga yairanwa neumwe muIndia. Saka tatakawana zvokuti ndamukira yanga yefirst week yangu ndamukira ndibva ndasvika zvikanzi chienda kwaupstairs unomutsa mbuya vari murumu yakati wavageza wovachinja wapfekeza hembe dzavo dzingaradzikwa zvekuita. Mbuya vaenda vageza ndapedza vavari mnest ndikaklina zvese ndapedza ndavaisa muwheelchair ndavadzika navo downstairs ndasvika Kola, it was your first time yekunogeza chembere. How did you find it? Anga ari mahwana antisele. Hazvina kuda kubuda here? Kwakaoma. Zvazvo zvinonetsa kutaura nokuti pamhemuka asi zvazvo zvakaoma. Unofunga kuti akomana ka ndo mari yachere asi unotozongozviita ende unonge wakunyara manje kuti urambe kana kuti ukomende because unonge uchiona munhu wese ari kungozviita is normal. Saka iwe utongojoinawo, if you can't beat them, join them. Yeah, ndizvozvo. So mbuya ndavapusha kane wheelchair ndasvika mudining dzimwe chembere dzagara dzakutopuwa breakfast ndauyawo neyangu chembere ndaigadzika ndaisa patable paanga achifanira kugara. Chembere manje kuMidlands uko vane mhingirikeni vane kamwe kaseni kavanako kekuti thank you my dog. Saka manje thank you my dog. My dog. Thank you, my dog. My dog is D-U-C-K. Oh, duck. Oh, duck is he? Saka manje animazwa zvamazwa ini ndakabva ndanzwa sambuya ava nditi thank you my dog. Nai zvangu. Ndakaridza bere ndakachema. Apa ndarwadziwa kana kugeza ningirikeni kuzvimesa kwanga wakaita kwekwe. Ndapedza kuvageza vakunditi thank you my dog. Akana.
ndokubva ndati kwiti manje taisenza nasisi vangu pasemu home ipo papo pandatsvaga sisi vangu ndisikuvaona ndofunga vanga vari mune rumu yavanga vari busy ini kwamanager straight apa misodzi dziri kuti mwari apa mune mapepa here handina kuzoenda kwamanager kani kuzoita kwamanager misodzi zvairi kuita ndikati ini ndinongoti ndiri munhu anongochema ndasvika ndikati ndachenda ngegeza mbuya apa ndavapfekedza ndikavadini ndikavabatsira ndikadii pandiri kuvasiya mudining kuti vachidye breakfast yavo vakunditi thank you my dog zvakazati zvikanzi chimbereombe mbuya vabatsira anonza ndawadza zita zvikanzi iwe are you sure vataura vachiti ndikati vayazoti thank you my dog misodzi mwarakata zvikanzi wanzi kune mukadzi musikana kubatsira pomutisi zvikanzi she's lovely I said thank you my dog zvakubva vakazodzoka zvikanzi aiwa kuzotaurira sisi vangu vakanyara zvikanzi watochema kutenda dai watanga wamira wambondibvunza ari kutokutenda is a pet name yavanosenzesa kuti my dog thank you my dog but ndine accent kana ndakazozi ndokunzi thank you my doggy haikona kuti thank you my dog zvifunga notisirire ndinorara pasi nekuseka kunyara zvinhu zvakaitika I think kuna 2002 asi nanhasi ndikazvifunga ndinonzwa kunyara kushayi kuti maibwezvaka muri iaccent inhingirikini kaseinge kupi up north vanoita up north vanoti thank you my chico kuma handichazi asi kumidlands ainokuti vanoti thank you my dog midoki how are you midoki ai midoki kuna malesa derby Coventry ikoko kuna naNottingham vanosenzesa that thank you my dog hello my dog you all right my dog saka maijairira manje nesu takutoitawo mazuva asi maiwe ndakachema sisi vangu vakanyara ndikati ndanzi thank you my dog vakaipa aniwe ndakuti ndingokusekesaiwo aiwa maita basa matiseke matisekesa zveshuwa ipapo mati thank you my dog kandanda kusumuka saka ndadzoka ndikati mati akati thank you chii ndozvandatoseka kuti pandataurawo nematodzwasinaiti my dog ndozvandanzwa ini tachoka unonzwa zvimwe zvesirizvo but hayi zvine zvaiwa tazvichaira aiwa thank you so much okay thank you Auntie. All right, a very good night to you Amy namwari wangu ka zvimwe zvinhu ka accent zveshuwa unotadza kuzvinzwa hezvo ndakudzai kuti shamwari yangu yakazonzi ndinenge ndiri kuansula kutaura nechirungu ndinenge ndiri kufila like unge ndinoda kuzviuraya zvikanzi that's great zvikanzi did you hear what I said zvikanzi yes I heard zvikanzi ndati chii achazviziva kuti zvataurwa zvii no do we have any more callers that want to call in before we call it a day? Well, as long as we are outside nyika yako, utari an immigrant, what's your experience? What made you leave home? How did you find it when you immigrated to wherever you are? Ega chinzwe kola. Kola chinokuchingamidza. Yevo, what do you say? Kochisa ikalaiters kan and school ndaungona muna ngirikini shadow ye black makadi tinofara zvakafamba seiko pamakaenda kwamakaenda ikoko ndakati ndichiuya giribheti ndiye akanga anditi uya kuno seshungo dzekuti taingoti
Kudo munyika yeZimbabwe tombonooni. Ndobva ndanyatsotiza zvangu pamba. Ndakatiza ndichiti ndikuenda kumashops. Kwakutobuda kutonokwira bhazi kutobva kutonokwira kutonouya bva ndasvika Gilbert uya ndasvika mutaundi Gilbert uchamubata. Makanga manzi nemukomana. Makanga manzi neboyfriend uyai. Ndokubva matiza kumba muchiti muri kuenda kumagross. Okay, mazosvika ikoko. Foni chibva yadzimwa. Foni yadzimwa. Ndakaita 3 hours ndiri pandakadzikira ndichitsvaga kuti ndoita sei. Ndichibva ndazofonerawo munhu. Ndakazotofonera kwananga ndabva kuZimbabwe. Ndikapiwawo nhamba yemumwe munhu. Ndafonera mumwe munhu ndatonzi ndikwire futi kubva kwananga ndadzikira ndiende kumwe. Gilbert achibva azofona. Achibva uya achinditora achibva ndasvika kumba. Ndakasvika mumba vakamutora nemumwe mukadzi anga arimo. Tisati taenderera kumberi zvinonzi natsa kwaunobva kwaunoenda usiku. Kumba uku makabva muchitiza muchiti muri kuenda kumagrosa asi makudzokera kumba futi kunofona kuti ndasvika kuno zvachata. Ndakapirirwa ndikati ndakazotodemba kuti dai ndanga ndaenda hangu kune hama yangu yanga yanditi ndiuye ndasvika mumba muine mumwe mukadzi. Saka makasvika introduced muchinzi ndiyeni. Ndakasvika ndakatonzizonanzi tokotosvika nditonyenyimba kuti ndototi ndiwe mukadzi wangu wandikasiya kuZimbabwe. Imimi manje. Saka mva zvadii paya? Muuya mva aita sei? Vandatosvika zvikanzi ndiye mukadzi wangu wandakasiya kuZimbabwe. Mukadzi wangu auya saka animi motoona zvekutamba-tamba zvekufamba-famba. Mai vangu vari mumba muya. Wachibva watorongedza. Wabuda bva watoenda unogara kumukuku wekuseri. Ipo pasame house kumukuku wekuseri? Pasina 3 days zvikanzi mese pasina 3 days vadatorwa zvikanzi mese muri wakadzi wangu ndakutoita maduty nhasi nendiri kunokuma. Handisiri unenge usina kana chekuita una kana kuti ndinoona shuga kupi kana kuti ndoita sei unenge utongogarira ipapo. Ndaitongogara ndisitorina kana kuti ndibude chekuti ndanga ndisingabvumidzwi. Saka ndaitongogara ndirimo mumba imomo. Saka maichinjaniswa aikuchinjanisai? Ndo zvaitoitika chokwadi. Ingona inakirwa fani. Ndakazotomwe muso vandadziona nayo maiguru iwo vaizondita vaitinini maiguru ndichizovati mainini. Vati ane timbopinde mucomplex mutimbonotenga. Tichibva ndafamba navo ndobva taenda ndopandakawa ndazoonawo tangosvika pane hama dzekumusha chete. Ndobva ndatoona kuti apa pane hama dzekumusha zvikanzi musi wachowo zvikanzi pane kudiwa munhu ada kumbobata-bata. Ndikati nini ndotoda. Iwo hama iguru akati mina Gilbert wedu anokubvumirai. Ndikati totonokumbira mudikani. Maitowirirana henyu? Tanga takutowirirana zvisingaite. Ngazvikudzwe. Ini ndakaudza ndikati nina hani ndiri kugara pana pangu ine handisi kuda ndakutotongotsvaga basa ndiende kubasa. Saka amaiguru avaitondipawo puresha kuti nditsvage waone kusarawo zvakanaka nemurume wavo. Alright. Asi chokwa ndovatenda maiguru wangu ndovakazotonditsvagira basa. Ndikaenda kugara kubasa maiguru vakasara nemurume. Ndokusiyana kwatakaita vakatozobva vese munomu wakazoenda unogara kumwe. Gilbert akazoita accident akafira pasport. Shame, sorry. Shungu nengonadzo dzekuti dambonoona kune dzimwe nzvimbo. Unosvika masikiro atakaita hauna kana yekutanga utongoudzwa kuti ndoiri
vanenge vaipidze apo waenda kubasa kwacho unosvika uchinzi ichi chikafu unodya ka1 pazuva uzodya manheru. Yeah, I can imagine you what you are talking about. Munoziva kana kuti usiri mutsoka dzemunhu ari kutaura sestori yenyu yamuri kutaura kuti makasvika mukagara muri vaviri kana waomerwa chaiyo. Ndandiri kuseka hangu ndichiti imi mukagobvuma kugarwa muri tu. Unoziva kana dzimwe nguva wasvika pamwe masituations unopererwa zvokuti unoshaya choice, unotongoita zvinenge zviripo ipapo. Saka I get what you, I totally get what you are saying. Saka iko zvino manyatsogadzikana makazoona mumwe Gilbert. Hayi waizosi hangu ndisandaona Gilbert ndiri kungozvishandira. Ndakazozvionera basa rangu rinoita kuti ndikwanise kurarama ndichiraramisa vabereki vandakambotiza vayo. Izvozvo vanototenda kuti mwana wangu anoshanda zveshuwa. Ndiri kushanda ndiri kuzvigara ndiri ndega ndisati zana Gilbert ndakatomboti pasi. Ngazvikudzwe tinozvitenda. Thank you so much for sharing your story. Saka maiguru vari kupi? Mainini? Maiguru vari munomu but vari kune imwe nzvimbo. Saka muchiri kutaura? Tinotaura tose zvakanyanya. Ngazvikudzwe kana zvakadaro. Thank you so much. All the best, caller. Yeah, thank you. A very good night to you. Wow, zvatinopindana nazvo ka. Kwanga kuri kuseka hangu but not kuseka kukuseka. But kana wasvika mama situations honestly unopererwa zvokuti unoshaya choice. Isusu tiri outside what was happening to her. We really don't understand. Saka tinogona kuona the other way kuti saka iwe wakatobvuma kugariswa muri tu, and yet to her she had no choice. But hey, vari kuti zviri kutofaya, vari kuzvishandira, wakaona basa ravo rakanaka stereki rinotowa pakamari kekuti vari kukwanisa kuchengeta vabereki vaya vavakambotiza vachinyepera vachiti vari kuenda kumashops. Natsa kwaunobva kwaunoenda usiku. Do you know kuti tumaterms tweshona twaingotaurwa nevakuru vekudhara tune meanings tereki. I'm seeing now that I'm doing these programs, I'm seeing it a lot kuti zvine zvirevo zvaitaurwa nevakuru vechishona ukanyanyozvidzamisisa stereki. Yeah. Life of an immigrant. Tanzwa zvinosekesa. Kana pasisina umwe wari kufona tingoita wind up yedu tipedzise chirongwa. Pabva pafona vamwe ekaititore koli. Tinokuchingamidzai pachirongwa Life of an Immigrant. Makadii zvenyu? Hello caller. Caller. Hello Nyansena. Ewo makadini? Hello makadii Nyansena. Aiwa tiripo kuti makadiwo. Aiwa nini yangu ndiye kuva muimmigrant ndichiuya munyika munomu. Zvakafamba seiko? Inini ndaigara kuAmerica. Ndakaenda one basa rangu randaiita. Ndaientertaina vanhu. Saka ndiri pa I lived there ndine visa rangu re10 years kuAmerica. Alright. And then ndiri kuAmerica ikoko the life that I lived. And now for you to one mapepa ekuti ushande INETS, there is a lot zvinodiwa kuAmerica. Saka pandakazoya muno muUK ndichiita mashows angu muno muUK. I met different people vachindibvunza kuti how is America, how is America? To hide does you have to tell them the truth. So I had to share navo ndichivaudza vakati wadi kusara munhu. Sara munhu. Kati how? Vamwe vachindipawo my ideas. A lot of people vanhu vakanaka vane mweya yakanaka zvishuwa. So I stay ndazokera kuAmerica. Ndapedza basa rangu muno.
because I used to travel a lot, different countries. So, and then 98, vandadzoka futi muno mu-UK, vandadzokera futi. And then 2000, ndopandakazoti no man, I give up, ndakusara muno. And then I stayed muno. I had no one, not even a relative. But I met these people, this family, and they were so nice. Ndova ndakagara navo, vakandipa pekugara, ndikagara navo, vakanditsvagira basa, ndikanosenza ndisina mapepa. Basa rangu randakatanga kusenza ranga riri kupeka mareza. Ndaipeka mareza. Saka there were a lot of Zimbabweans vakawanda, vamwe vachitsvinyirana, vamwe vachingotarisirana pasi kana uri munyowani uno zvinongooneka kuti uri munyowaniwo. Vamwewo vachingokutarisirawo ngoti zvimwe zvauya izvi. I didn't bother kuti people vari kutaura kuti chii or whatsoever. You know? So I carried on. Saka ndaita kudaro, bva ndazobva ikoko, bva ndazoenda up North Knock. Ndauya up North Knock, andina. And then I know good people vakandigadzirira for kola muri kukata-kata. Exactly zvatoitwa kangoita ku home office. Yes. Sorry, atina kupanzwa. Muri kukata-kata, mati makagadzirirwa chi? Ndakagadzirwa NI card. Okay. Fake. All right. Yes. Kanonzika ARC card. Pane tumakadi sotwe ku home office twairipotana nevanhu so. All right. Okay, kana uri pa asylum? Yes. Okay. There were some cards vanhu kudhara twainzi to ARC card. Okay. Yes. Saka ndakagadzirirwa ikaka with those people for free. Nechikadhi chimwe so chebepa chachine zita rangu cheche, like if ukapuwa mapepa munopuwa nechibepa icho chichikunzi mapepa. Saka ndakagadzirirwa izvozvo nehama dzangu idzodzo. And ndibva ndaenda unotsvaga sabva ndaenda factory yanga iri yaigadzirwa ma-cold meats. Okay. Saka ndakaenda zveshuwa, I worked there nezita rangu. Ndakashanda nezita rangu rechi2 ranga risiri pa-birth certificate. Okay. It's a Christian name. All right. So ndashanda. I got promoted pabasa paya zveshuwa. So promoted ndindegana ndiri black. And then I told vamwe vangu ndikati, this is what is guys. So come. So I started inviting vamwe vatema kuti ndishare nawo paya. Aselina ndakazvidimba. Ndandira kutotaura kuti hamuna kuzvisorera. Ndakachona, but never mind that. Ndiri ipapo ndichienda kudaro. So ndakasika asylum. The way ndakaita kusika asylum nayo ndatogara ndofunga like 3-4 years. Andiselina ndiri pajeni iyo ndisati ndasika asylum. Ndaitikana ndikaona motikari yemapurisa. Ndaitiza. Saka kudhara vanhu vekuzoti iwe motikari mupurisa run away. So I used to do that. Nyangwe ndikaona munhu akatozvichira vamwe vaitonzi ma-plain clothes, ndaitiza zvinhu zvawaiudzwa. So I used to run away. Ndobva ndati, where am I going? Where am I going to really in this life? And then zvisinei zvinoita Mwari, I met this woman, English woman. She was so nice. She was an ex-social worker. Akaita zvakawanda, that old woman. Saka ndobva nditi, how are you in a shop? Tasangana. Ndataura naye chirungu ndaigona. Saka taura ndopata, where are you from? Ndikati, I'm from Zimbabwe. Many people from Zimbabwe. Accent. Okay, it was so good as well. It wasn't that bad, you were not here.
an accent yake because she travel. Anga akarorwawo. Nemurume more African. So she used to travel nemurume, and also she had worked nema African people, different people. So accent yake get right. Anditsanangurira chichi ndiye akatozondudza zveasylum kuti zvinoitwa sei apo handina zvandaiziva onditora you've got a good English chichi, do you want to come wait a voluntary nesu ndikati ndochi ondidzidzisa pai. And Selina, for me to know a lot of things, it was because of that English woman. Because I volunteered in Diripa organization, I got an experience in so many things in the Kashanda, Nema asylum seekers, in Dirima asylum seeker foot. But I used to take them to court. In Dirima asylum seeker, this in a map. Asylum seeker are going to court in the mamma asylum seeker. Auntie? Yes. Hello. Ndati asylum seeker ari kutosika asylum ari kuenda kukoti nemama asylum seeker. Yes, because I was trained everything else, and kudera zvanga zvisina kumbooma zvimwe zvezvi. Yeah. Sure. And I'm seeker, you cannot stand up for someone else, but because I was trained everything, and also because in that organization, vaimirira vakadzi, so there's a lot of abuse, rapings, a lot of things. Saka, you know, those things sometimes you have to take them to hospital, vono examine anything, can punish everything. A lot that I gained. Diripa organization yoyo. Saka, at the same time, I was building history yangu. You understand? Yeah. So that build a history yangu mati mukadziyo wandigadzira mafake zvimwe zvinhu. Do you know kuti ndaiti kana kukaendwa kuri kunzwi kuendwa kuchaitwa mhanzi dzedu dzeZimbabwe idzi. Ndainomira pamberi zvokuti ndibude munewspaper zvezve. So kana panewspaper ndandatora newspaper reri. Taive tine newspaper redu muno muZimbabwe, I can't remember kuti vainzi chii. Uchibuilda case yako. Muno muUK. Yes. No. Picture, ndotora zvamaunta hamba ndazopa mukadzi akanditi fair and fine, that's fine, yendei. Ndobva ndatoenda, ndobva ndatsvagira malawyer free, ndobva ndaendesa. Saka kesi iriko ndikapuwa imba yangu yekugara, mari ndichipuwa, but I never went kuenda kunoripota kuhome office. I was just at my house. Ndaenda kwese kwandoda, even a church, ndaenda anywhere kwandoda, not even a single day ndakaenda ndikanoripota. At the same time ndabasa pai send. Then zvinoita Mwari, ndofunga zvazvapadhuze kuda kuzviite, ndobva ndakanzi uya uripota, unoripota pamwedzi ndaenda kunoripota ika2. First day I went ndikanoripota. Second day I totally forgot basa. Ndakubasa 2 o'clock ndiri kubasa ndikati Jesus Christ, I'm supposed to be reporting. What's going on? Varungu vakunditi, what are you talking about? What are you talking about? Because I said, oh Jesus Christ, ndapisira. I'm talking about something else. Oh, come on now. Because never mind that. Anyone carry on pabasa. Naikurova kuti my goodness. Office chaga. Apa address vanoziva kwambedesei. Kwanogara. Vakandipa kwekwe. Kutambira mari yavo weekly. Uku ndikutambira mari yangu weekly yekubasa. Handiseni nangu taitika nokaenda palido kunotenga chikafu che$10, che £10 kana £5. Chaiva chakawanda. Stay rate. It was a lot of money. Yes. Ativaona. Saka zvadaro manje. Home office yobveshe ndinyoera tsamba kuti what happened ndairwara. Tikanzi how come you did not phone? Ndikati pauya neimwe tsamba yacho uya usaine. Ndaenda bhandanosaina kona ndakupuwa imwe tsamba zvikanzi you don't have to sign anymore. Ndikati what? Zvikanzi yes. Thank you so much. Ndabuda mbanda. I carried home zveshua. Yemapurisa yemukadzi yadzidzisa wani
walk freely muno muchichi kana uchizoda chikafu chemahara unotopuhwa zvese everything chichi tinokutokurongera zvese anti Selina anti Mukoni then munhu kuti ndichiwana that signature ndikati ndoita sei ndobva ndaudza munhu wangu yewe ari kuAmerica kati can you just do a signature kana maita signature yenyu and then either mondisendera via picture iyoyo kufacebook and then ndoikopa muna matsotsi ndayasendwa signature yeye one of my people mbavatedzera signature yagonekwa nezita zvese nepicture pa zvaendeswa kuhome office ndagara ndazoona you have been given out indefinite leave to remain out of immigration rules settlement. Wow. Out of it. Yeah, we had a relation to this now. Yeah, we in a full package of everything. NI, Yaga Irimonda Nongo collect a certain numbers, we say everything because of the case and the Kawapa, I political, but again vexed the inside. Wow. It's my own. So yes, yakauya ine NI number ichingoti ndongoenda kuno card racheti vakauya ndapuwa gore kuti una apply passport ndauya manje ndabuda zvinhu zvangu zvakauya musi wa24 December zvauya musi wa24 December ndochiratidza vamwe vanhu pepe zvanza kutenderwa kuenda kuZimbabwe ndikati munonyepa imi ndashanda ndapedza ndaungadza mari yangu ndaenda kuZimbabwe straight unoburuka paRobert Mugabe airport pedu paairport paZimbabwe pedu pandikanoburukira ndikatoenda kutodzoka ndozodzokera futi ndikadzoka mbayakwe asi ndaitiza mapurisi ndimaichisa munhu atinoipa aiwa zvekuti unoitiza kunyange motikari yesecurity kwana G4 ava unotiza uchiti mapurisa. It's true. But well done to you, Kola. If you look at history yako ya watipa wati wakauya uri performer and then waitouya uchidzokera ukatombobuda kwana America uchiperformer, given that that is what you used to do and staying here, which do you think is better? Do you think kuramba udai wakaramba uchiperforma here kana kuti zvawatowe izvozvi zvitori right? In terms of performing, I'm still performing. Oh, you are? Yes, I'm still performing. If I might ask, Kola, when you say performing, muri muimbi here, muri munodansa here? And Selina vanonozondiziya. Vanonozondiziya, I hope people vachondinzwa. Aiwaka. Asi kana taurai zvamuri kana takuitawo diaries kunoko tenchida kuti mutiperformerawo kawedwe. Aiwa ndairidza one of biggest muimbi muZimbabwe. Saka tikakutsvagaiwo kuti mutiperformerewo paHaiti munouya ye muno John Ware Ansela ndinemi mani kugroup kwedu kuinda ngandiziye sikuziye voice ndishanotsvaga kuti ndiani wandikutaura voice riri kundirasa zvezvo. Aiwa ndishanokutsvagai kugroup but anyway. Oh, all right. Aiwa actually really, to be honest, that time yandaigara kuAmerica it was really hard. I don't know now kuti is the situation changed the way for you to kutuzowana mapepa, what you go through, what you're supposed, the people that you're supposed to know and for how long. That was the time yacho yaiitika izvozvo because rangu inini visa randaive ndinaro for 10 years, a performing visa. And also when you don't know people around you and when you don't know who is supposed to help me or who knows this, and also not
knowing. Do you know there are people that sometimes when you live with them, they don't give you the information. Oh yeah. You go Definitely. things True. this way. Of which is different in a mono UK. No more UK. You can still, even if we are now, you to up home office. True. Very easy. The way of traveling of America have separated. You cannot do. It's so hard. It was hard, but England, no. It's just went click like that because I guess wakaona a lot of people they were there to help. I guess wakaona vanhu to help you because muno macho munotonetsa zveshuwa unowana wamwe vanokuleader down the garden path pasina kwavari kukuendesa. Inini I was so fortunate along my way to get people that that nigirikini that gave me some information because in driver's license chairo I was able to change my driver's license 2 months into my 6 months visit. Ndakanzi mhanya kupita brauko usaite zvekuposta mhanya utonoitirwa uripo ndikatonyatso-chinja ferere. Saka if you get the right people asi muno macho makangofanira kuAmerica yako kuna vamwe vanonyima information kana kuti vanokupa information yekupinda mudondo chai. Exactly. I think muno mu UK what I've seen with people to other people I'm some are nice people. Yeah. And some those who are nice people yeah, you understand? Yeah. Why do and then wotorerwa advantage na some badala achida kuwana zvaadawana kutamba rafu. You understand? True. And then kozoita vanhu vodo nejira Peter. Yeah. Until my one. Yeah. Zvinongosiyana. Yeah, that's true. Caller, thank you. A lot. Really kostereki. Zvekuti. Caller, thank you so much for coming to the platform to share. Yes, sir. All right. It was nice talking to you. Nchakutsvaga ikuse. All right. Okay. Thank you. Tsitsi Chataika, my boss is here. Hey, my boss, Tsitsi, Professor Tsitsi Chataika, I can see you in the comment section. My boss is here. Anyway, I think we'll have to have a second part to this life of an immigrant. Nastamboseka pano. At least it has given us a break from the 4 episodes that we were talking about the living with HIV. Nastamboona nguva yekuseka. Ndamboseka nasi zvokwadi. I think for today we'll leave it at that. But let me take this opportunity to thank all those that came and shared their stories. Because tonight we were able to get a number of people that shared even the situations dzekuya kuno sema-social workers or nurses, and they were giving us some information. Ava vambofona rega ndivatore, although I wanted to wind up. Rega nditore call yao, and that will be my last caller. Ndinokuchingamidzai pachirongwa caller makadini. Tiri right. Boys idzi dziri kusekerera ndiri kudziziva idzi. Story yenyu yakamira seiko yekuva immigrant? Yekuva immigrant rega ndimbokusekesai. Tipei tiseke tinzwe. Yangu ndeye mujolo. Mujolo chi? Achisaita mujolo hamusi kuziva kuti umujolo chi. No? Dzakagivetika idzodzi. Hondo inonzi mujolo. Okay.
Saka ini pandakauya kunoku kwandikauya kunoku handiti handi munongoziva chakubva kuZimbabwe ipapo tanda ne almost 3 years mauya saka ipapo nemazwa acho ndane 3 years ndauya kubva kuZimbabwe zvanga zvarambo hazvo nemurume wangu anga kasara kumusha. Saka makasvika sei ikoko kwamuri ikoko? Chii chakakupai kuti muende ikoko? Family yangu yenge iri kunoku. All right, okay. Like my parents. Okay. Vabereki vangu vari kunoku nevaning'ina vangu saka ndikazotera inini ndakapedzisira kuuya. All right. Saka mazuva iyayo ndaishanda in a liquor store. Handiti. Saka munoziva liquor store unosangana nevanhu. Ndaimboziva kuti varungu vanoda kumwa kudaro. Saka ndaishanda ikoko chisaka vanhu vakaita sei vakasiyana siyana. Saka zvakaitika manje ini ndaishanda padhuze nepaishanda mai vangu. All right. Handiti. Maybe I would love to say maybe like handizive mujolo 700. vanhu honestly handizive chikuti chinonzi mujolo chii. Honestly I don't know. Mujolo is a Zulu word for mujolo singati chiko nechishona mujolo enyaya dzanagiribheti idzodzidzi. All right, okay. vanhu vari kutondishamiswa kuti hanzi handizive mujolo. Honestly I don't know. Okay, you can go on call. Saka ndiri kubasa paipai kubva kwayamwe mukomana so angari vanoti matrade kunoku matrade vanoita yaita zveconstruction saka vanoita zveconstruction vanonzi matradesmen saka vanonzi matrade in short. Okay. Mukomana akanaka iye muantiselina angari nemadred lokake angari murungu ndatoti angari bhururu here. Akari bhururu zvino manje bhururu ava hati munoziva isisi kakafungwa takakata tinako tichibva kuZimbabwe taitika varungu vese vane mari varungu vese vane zvinhu zvakanaka chichichi handiti taikuona vari kumusoro kungodzera murungu aibva iswa kumusoro handiti kola hold on kola vauya nenyaya yakanaka stereki. Vanhu vanofunga kuti kana uine murungu kana kuti kana wakaroorwa nemurungu kana uri kufambidzana nemurungu ane mari zvakabva zvazoti zvikati zviri totally wrong. Kana ukangotsvaga murungu for the sake of kutsvaga murungu uchiti havane mari munotsvaga nemamil loader kana muchiaziva anonzi mamil loader. Unowana mil loader ukagara mustreet uchiti nekuti murungu ane mari. Enderera henyu mberi kola. Saka ndichire kafungo ikako kekuti ukangwa nechi ane mari. Zvino manje handiselina bhururu ye aiuya kubasa ende vasikana vese tiri kubasa so we had a crush on him. Maichikoka aka zvokuti taita kuchikoka tese taita crush zvokuti taitourwirana kutoti aiwa asikana ndini ndiri kusevha nhasi handiti ndini ndiri kumusevha nhasi. Saka pai haiwa tichikoitawo crush and he was so lovely mufunge he was so nice. Akari rough so when I'm saying rough I'm not kuti rough yekuchenama like these appearance unoziva kuti unozonoti this is a man's man akapfeka hovhorosi yake nekudii ane blue eyes kudii tivatanikira paya tichingotsvaka kungofara tichingoti akomana ende munhu akanaka tese kani kubasa we had a crush on him. Ndobva mwemusi handiselina this is way months after saka pamba pakaita nge pakacomplex so saka musi wachona ndaenda kupost office ndibva ndaenda kupost office andiri kubasa iniwa neiba bhuruya bhururo atiwa pandiri ndibva nditi oh my god iwe nhingiwe I've always liked you you know but I always feel shy to ask for your number. Ndinaro kunzwa kuchikoka kuzondidara handiselina ndakabva ndatongoti no worries you know I think you're a nice person I think you're a nice person too. Zvikanzi all right ndaipapo ndobva ndatoti namba yangu 021 chichi handiti
ndovati all right, I'll get in touch with you. Ndikadzokera kubasa ndikati guys, hamusi kuziya zviri kuitika imi. Kuningi bhururu rasangana naye akandikumbira namba yangu. Vanhu vakati aiwa unonyepa. Handiti wanike munhu akutotanga kutonditextera paya kudidi. Saka mukutexterana kwataiita manje ndobva atonditi there's this lady wandinofarira zvokuti anomaneja gas station yepakati. Ndobva ndati ndikati manje munhu iyonoza kuti that's my mom. Akati that's your mom. Zvikanzi every day makuseni chienda kubasa for the past almost 6-7 years ndinopfuura nepapo makuseni ndichiteka kofi yangu ndichienda kubasa. And she's always nice to me. Zvikanzi ndibva ndati all right, manje isi mazimbabwe mothers edu aya restrict nekudii. Iye neubhururu, mabhururu havanze chinhu ka. Bhururu yazinda aenda kubasa kwamai vangu manje. Zvikanzi oh my god, your daughter Chichi, she's my friend kudidi whatever. Ataura zvaataura pakuti I like her Chichi. Mai vangu Auntie Selina haasi munhu anongokabira zvekumhanya. Saka ipapo mama manje musi wavamona zvikanzi kuna iwe ningi mukomana ainzi Semu. Zvikanzi uyo unoziya Semu? Ndikati hai shamwari yangu anouya chekubasa. Zvikanzi maiwe ndo akomana manje ndo mabhururu anonzi mabhururu. Mwana ane hunhu iye ane mamenazi chichichi kudai. Ndibva ndati koina akandikumbira nhamba. Zvikati aiwa go for a date with him. Hazvina basa kudate ndokureva kuti makudana naye. Go for a date because he's so nice. Ndikati all right. Ziyana. Saka takazoenda kudate after a week. Auntie Selina. Takaenda kudate. First date was fine. Ndobva taenda kumovie. Aiwa tichibva kumovie zvedu bva tangotenga kateka away kedu. Aiwa bye. Handiti because ndati kugara pane vabereki ndasingakwanisi kufarisa zvekudaro. Bye nekiss. Nekisi hanikwanisa kurowa. Ndikati ndazviwanira bhururu maikani. Ndobva second time anga andudza kuti arakati kumba kwedu landlord wangu ari kuya kuzoita inspection. Saka ndinoda kuzoklina nekudi aigara neniwo shamwari yake. Ndobva ndatoti all right. Saka bva taenda futi kudate kwedu. Takaenda kudhina. Aiwa tikakechena kaa ndinoziwo tichada kufadza customer. Tichada kufadza munhu. Endei kudhina kwedu. Ndobva ndatoti ukodi kuti tiende ndinokubatsira kuita sei? Tinongoklinawo zvimwe zvokudaro. You know? Tongonoklina. Ino vabereki vangu vanga vane cleaning business paside. Saka ndikati ndonotora mahuva namamaya anonyatsoshanda mushe tongoklina. You know? Kuitira kuti zvisazokunetsai musi unozoya wiki roro ndopauya landlord. Since mese muchimukira kubasa. Zvikanzi all right. Auntie Selina. Ndakati ndichisvika kumba kuya. Zvese zvekuti hanzi munhu ari hoti kudidi. Zvakapera, mwoyo wakamira kudai unoziva kana une mwoyo mutete. Ndakada kurutsa Auntie Selina. Makaoni? Ndikati ndiri kupinda mumba mudining machona handizive kuti unoziva kuti idea yandandinayo yekuti mabhururu ane mari dzavo. Maikani zvakaita mumba ivi sofa rako rakaita hurufu rwekuti waipa kutenda waifunga kuti pamwe wakarivhonga. Sofa mumba makaita kusviba kuita ngameno, matauro akangokandwa mudhaining akangoitwa sei nekuti ndikati timire nangu ndiende kukicheni ngenditanga hangu nekukicheni. Auntie Selina. Ndiri kuona musingi handizivi kuti kana kuti vaishevhera musingi here makazara vhudzi mune mapureti akasooma chikafu akaita. Munoziva ndakada kurutsa Auntie Selina. Munoziva kuti kakunakidzwa naye kana ndaita kaita kapera kuti kangarege. Ndikati kugara kunoita vanhu kudewo ukona haikona kutaura iwe naichaugwiri kuiti unodena kana uchizotukwa meno ako. Hanzi mukoma ningirikini wechirungu. Ndakamba kuti
anyway ndakaita kumira moyo ende musi ndakandazvipira kuti pamwe munhu anogona kuti sei anongogona kukutsosaka iyo nini ndikati aiwa anasiwa hata anenguwa tiziyana mama togadzirira kuti pamwe anongogona kutsotsa iyi zvakapera kunyiwa ndikati manje ndoita sei panapa wanike pinde mubhedroom andiseraka kamubhedha zvakakaita izvo hembe dzakangozabuzaveve kuti anongobvisa trauza ongosiya ipapo iite matauro unozoti matauro akasayarikwa kakunhwa kaitaatauro akasayarikwa mani wei ndakada kurutsa ndikati zvino manje ndoita zvinhu manje ndodii ini ndobva ndatongofunga kutoti ndobva ndati kuna hanzvadzi yangu ndikati shamwari panapa hapasi kutomboita ndokumbira kuti ndifonere kuti mama wari kuda kumba izvezvi itokurumbidza kundifonera because hasi kutomboita apa ine hanzvadzi yangu aiziya kuti ndiri kupi ndikati kurumbidza kuti kufona izvezvi itongoita kuti fonirire andiselina ndakabva ndangonhekina ndobva hanzvadzi yangu ikafona ndobva ndatoti oh my god I have to go home because ana mama wari kuenda kubasa saka hanzi ndiuye nezvinhu zvavo izvi mahuvha awo nechi because vada kuenda kubasa kucleaning kwavo ndobva ngoti alright he was so nice kani andiselina but nemoyo wangu kwaenda kwanga kusisaite ndobva ndakagumisira kutaura naye ipapo achatext achadii ndakazenge ndamira moyo manje kuti dai akasaya kubasa because chekuti handisisina manje kubasa masekero akandiita ndikati zvandakaona guys hamuna chamakaona imi because ndakakwanisa kusinepa tumafoto ndikati hona iwo paanogara asikana hona iwo saka ndobva azonditi how come you are quiet chichi kuti ndichimwe ijede kura manje asisi kuita because munhu angane moyo wakanaka ndobva ndati ndekungwara ndobva ndamuti anyway you know what ndakunyebedzera nge ndoda kuchema ndikati you know what zvinhu zvakangoma inini I like you as well but inini nikisekuru wangu ndichifu kuzimbabwe kwatinobva saka ndinotofanirwa kunikira it's a must kuti ndofanira kuroora munhu ndofanira kuroorwa kana kudana nemunhu wemuvillage medu saka I'm really sorry culture difference nekudidi saka it's really hard because sekuru wangu ndichifu akati but you have broken my heart ndikati handitombokwanisa because ndikasatoteerera zvinotaurwa nemagrandparents angu zvinotoningira zvinotondipa munyama muupenyu andisera ndakazenge ndakuremerwa nekuti akaya kubasa so ndainzwa moyo wangu kumira munoziya ndikati ndaimboza kuti ndopa ndakadzidza kuti warungu vaya mabhururu aya taifunga tichingonyeperwa tichiita senga usanyeperwa handidi kunyeperai unotozona kutoti tinenge tinotori kumberi zvokuti vamwewo mabhururu handitendani mabhururu echokwadi kuti shamwari dzatinozosanganawo nadzo dzechirungu kudii uchizoti ukaenda kudzimba dzavo iwe unenge uchifunga kuti inini I need to do this I need to do that mumba mangu muonekere muite sei aendaika kumabhururu kumunoona ndopaunoona kuti vanhu ava dzimwe nguva nengwasakana basa but ndo experience yangu ndakabva ndasvipa kuti aiwa bhururu ke ndimbomira zvemabhururu izvi ndimbomira zvangu saka ndo nyaya yangu iyoyi ende futi ndoda kutaura kuti mukwanza vachitaura nakola vabvawo asiwo mabhururu futi ukasangana nevakanaka ukasangana nevane moyo yakanaka aiwa vari hold on kola mirai munzwe what did he say darling? You coming to bed? Am I coming where? To bed? Yeah, I'm coming very shortly. I'm winding off. Okay. Ansina bro. She's laughing at you, asking me, am I coming to bed? They can hear you. You have to wind off and just aiwa ndakutowind off ndikatongopedza ndakutongowind aiwa nhasi ndanyanya kupfuuridza aiwa mabhururu zvaakanakira handiseliraka hauna black hauna pekuti panenge pakavadzika vanokuudza zvazvira vanhu vasingafire mukati ndo zvatinoda munhu akakuda anenge akuda
kana asinawo anenge asina because mabhuru azvana chida kuti takasaka nawo akawandisa it will be too many stories ndikudzei but inini ndoda kupowo testimony yangu nemabhuru aya. Do you know kuti vandati ndaishanda kuliquor store, it was very hard for me because ndakasiya vana kumusha. Handisenena zvaindirwadza. I know. Zvaindirwadza ma-first years. I know. But you know what? Ivo vanhu vandaishanda navo vachiona kuchema kwandaiita and everything. Uyo taita andinoziva zvema-secret Santa zviya Christmas. Taita secret Santa yedu chichi. Inini manje ndikati inobva wanditi we've got something special for you kudini ndikaiti kochiko chamunoda kundipa. Andiselina tiketi rangu rekutanga ndiri kutanga kudzokera kumusha ndichibva kuno. Ndakatengwa kuno first time to go home. Ndakatengerwa tiketi nevanhu vandaishanda navo vakakumbira kunenge kuhead office kwedu kuti munhu ichi anogara achichema nenyaya yevana vake tokumbira kuti mutiwedzere mari yekuti aende kumusha. First return ticket ever kuti ndidzokere kumusha kuna vana. Aiwa ndakatengerwa nemabhuru. Aiwa, bless them. Aiwa, vane chido kana ukanzwanana navo hawo ukamuwana bhururu. Vaite zvekunyepa vanokuudza sezvazviri izvozvo. Imi vanhu vamwari. Thank you so much for calling. Regai ndiwinde up tigoita second section. Bhurura kuti are you coming to bed? Go to bed. Thank you so much for sharing your story. All right, thank you. A very good morning, good night. Kwamuri ikoko. Regai ndichitodzima phone yangu. Toita wind off so that we can have. Weduwe mazvinzwira life of an immigrant. Dzimwe dzinosekesa, dzimwe dzinonzwisa tsitsi, dzizhinji dzacho dzine a happy ending kuti vamwe vakazoona mapepa kwavakagara, vamwe vachiri vakamirira. Tanzwawo manesi ari kuuya through agency, tanzwawo masocial worker ari kuuya through agency. Ndo zvakanakira kushare nekutaura. You get to hear and get information from other people that will be phoning on the platform. I think we'll have a second session to this. Mangonzwa Burura kuti are you coming to bed? So from me, Auntie Selina, until we meet again in the second segment, it's a very good evening. Bye.